Adhimaya akasenga. Vazhinji tinomuziva kuti Adhimaya akasenga nekambo kanonziko Antiroda. Adhimaya akasenga nongo Simbi Crew Antiroda ndo dzimwe dzenziyo dzakatanga ukurumbira akaizika
kanobva kapa damba refu rechitatu rinonziro antiroda. Ndakupai title track. Damba refu rekutanga ronzi masweet 16 rakabuda mugore 1994 kuzoya 1995 zinoirema. Richiterwa nero rika Antiroda 1996, 1997 njere, 1999 kapafunge, Ziviso 2000, 2001 vimbane chako, 2002 greatest hits, 2003 ndo rinoware kupedzisira ka dzidzai. Takabata nhoroondo yaadhima yakasenga ka akatiya mugore 2004 ikozvino pane makore 12 12 years atisiya ka asi tichirungomurangarira noda kwokuti kamimanzi yake naiwo ichiringotifadza nekuti varaidza zvakare ka akaradzikwa ikoko ka kuurungwe akuchitindiwa kwachundu kwachundu kuti ndiwane nhoroondo ika ndakaitawo nhoroondo yekufamba pakatoipa right ndakafamba so ndakapedza basa panapa na 12. Ndakapedza basa panapa na 2 am uri musi wesvondo. Ndokubva ndaenda kumba 6 o'clock 6 am ndobva ndamuka ndini uyo ndakananga pakaroi ndikati nhasi ndikuda kunoitsvaga nhoroondo. Ndiri kusvika mukaroi kuma10 zvikanzi shamwari kauroda kuenda ikoka kombi yauri kuona iyo yazara yakutosumuka yakuenda iyo, saka iyo wakutozokwira next. Fungai kuti kuma10 handitika adzizvare zvokumhanya, kombi dzeko adzizare zvokumhanya, endeni road yacho yakashata. Ndofunga ndosaka makombi asingadi kuenda ikoko, saka ndakaimirira iyo yachainzi iri kuteera next ikazosimuka na 3 o'clock. Kwakukisimudzira paikuenda. Mafambiro acho yanga iri 10-20 km/h mudust road imomo. Apa kwandandarayirwa kunzi ndiende kwakuri kwa hanzvadzi yaAdhima Yakasenga. Hanzvadzi yaAdhima Yakasenga yomudumbu rimwe chete. Ndi chief, ndi mambokadzi ikoko. Ndo vanototonga ikoko, ndi mambokadzi. Ndofunga ndakasvika ikoko kuma 6 pamushapa awo. Ndichisvika ipapo zvikanzi samambokadzi sasabhuku havamo munomu, havapo pamba ndasvikaona painotowana tudiki tuviri. Zvikanzi havapo panapa tete, vaenda kune doro uko kudoro. Ndodii apa kuri kunzi kudoro kwacho ndotodzokera futi dzimwe ze3 kilometers kudzokera kumashure. Kwakuchirwa pasi kwasviba manje, kwakuchidzokera kuya shuwa ndakasvika padoro paindakawawana varipo vachiupeswa zvakaipa. Ndauyawo tete ndini umari so zvikanzi Adhimaya ihanzvadzi yangu chokwadi tive dumbu rimwe, asi ini handina chandokwanisa kutaura kana mukoma varipo. Kunova ndo kwaakaradzikwa Adhimaya, motoenda ikoko. Kupi? Zvikanzi kwamabva ku 5 kilometers kudzokera kumashure. Chindipai nhamba dzamukoma. Mukoma ndowafonera, mukoma wane kombi yawo. Mukoma kwavari kwacho watoti ndiri kubva kuchirundu. Saka ndofunga ndichasvika tosangana pa growth point ipapo. Tosangana na 10. Ndigaye kuti akomana iko zvinezvi kusvika kuma 10
right, hazvina mhosva. Ndokudida netsoka kudzokera 5k zvakare kumashure netsoka. Shuwa ndakasvika ipapo panzvimbo dzakunanana kuendawo kuma10 ikoko. Ndakamirira mukoma wangu wakasvika. Svika nekombi yawo turi papaya. Zvakanzi handei. Ndini ndinonzi Phineas Kasenga, mukoma waAdimaya. Zvakanaka mukoma wangu, handei. Takatakurana paya kwakuenda mumba kwacho. Mafambiro eche motokari yacho ka mugwagwa acho nekushata kwayakaita ikoko. Takarowa chipo cheawa chairo tichifamba tichienda ikoko. 11 okuroko tiri kusvika pamba. Right. Zvikanzi muningina ndiri kusumuka panapa na 2 o'clock dzeusiku. Iwewe ndiwo uchandimutsa nekuti ni foni yangu yapera moto. Saka iwe ukaseta alarm pafoni yako ndiwo uchandimutsa. Toda kufuna muka panapa na 2. Kuzvinzi 11. Ndokubva ndati saka zvandakuita panapa mukoma takutotaura izvozve. Interview yedu takaita pakati pousiku. Nayo kusvika na 12. Zvakanaka mukoma. Regai tichirara. Kwakuchivata. Zvechokwadi 2 o'clock ndakabva ndawamutsa mukoma. Zvikanzi munun'una. Chachaya zvakanzi handizvo. Kwakuchisumudzira pai. Munoziva ka vanodhiraivha kombi, saka kombi dzekumusha ndekuti mangwana munouya muchinditorawo pakati, mangwana munouya muchinditakurawo zvinhu zvangu pakati. Takafamba zvimese mumisha imomo usiku kuine rima. Ndakazosvika apa ndaifanira kunosara pa10 off. Main road kuti ndichibatawo motika dzinoenda dzinouya kuKaroi. Takazosvikapo kunze kwatoedza. Tasimuka na 2 takasvika ipapo kuma to 8. Kana paine rwendo rwakandirwadza ndirworwo. To 8 kwakupinda mumotokari kwakudzokera kuHarare. Romana zvisiri yazvo ndakahwina. Chandada kuti nini tibudirire tiwane nhoroondo kuti ati muri yeZimbabwe vakwanise kunzwawo kuziva nhoroondo yeshasha gamba kuti Adimaya Kasenga kupi kwacho kwaakabva. Zvisine yazvo ka ndakabva ndakurukura nawo kamukoma mukoma wangu Phineas Kasenga. Regai tivanzwa apa vachiti turira iwoka kuti iye murume ainzi Adimaya Kasenga akaberekwa kupi, mugore ripi racho, akakurira kupi. Tofamba nayo ka nhoroondo yaAdimaya Kasenga. Adimaya akaberekerwa kuno kuHurungwe, tiri kudivi reMagunje, Masabhukubvungo. Ndo kwataigara nguva iyoyo. Ndo pakaberekerwa Adimaya. Adimaya akaberekerwa gore ra 1968. Andichatondera hangu kuti zuva nderipi mwedzi ndeupi. Asi gore 1968. 1968 ndo gore raberekwa Adimaya. Kukura akazokurira kupi ujaya hwake? Adimaya kukura akakurira tiri kuno kuKaroi papurazi rinonzi iro Maryland Farm, papurazi remurungu wainzi Madhanda. Saka pazita recho vanhu vaipati paMadhanda. Pamadhanda ndo zita ranga riri pamurungu iyo. Asi zita rake chairo murungu iyo handingaritondere kuti anonzwani. Saka baba ndipo vanga kushanda ipapo? Kwete. Baba vanga vaparadzika kudhara. Zvichireva kuti mukomana uyu haana kutomboona chiso chababa paudipi hwake? Mukomana uyu tingati chiso chababa kuti achachitondera handichafungi nokuti anga achiri mwana mudiki. Zototi pakuyaruka pake pese chiso chababa hangachitondera. Chiso chababa hangachitondera. Isu tanga tati bezera ndisu tichiri kuziva kuti
baba chiso chavo vanga vakadai chimiro chavo chakadai. Zvekutoti chero kukabarwa mwana kuwazukuru kwamunema kutoziva kuti uyu ndiye akatora kuna dhara chaizvo. Ndo chaizvo izvozvo. Aiwa, pari kunzwisisika. Saka mukoma Phineas, mukomana uyu akurira kupurazi ikoko, makazoita sei? Chikoro chake akafunda kupi, tingati primary? Okay. Admire achikurira ikoko 1976 Admire ndobva akatanga chikoro grade 1 yake. Akatanga pachikoro chinenzi icho chokumashongwe, Mashongwe primary school. Iri kupi Mashongwe? Mashongwe iri mukaroi, iri kubvuti kunenzi kumashongwe uko. Iri small scales, mafamu madiki yevatema, ndokune chikoro ichocho. Ndoko akatanga grade 1 yake, akadzidza ikoko. Adzidza ikoko kusvika grade 7. Form 1 yake akazoitira kwaChundu pachitindiwa secondary school. Ndo paakazotanga form 1 yake kusvika aenda asvika form 2. Form 3, form 4 haana kuiita. Form 3 neform 4 Admire akazoita iri iya yokuita kucorresponda here, akuzviitira ega. Ndo paakazoita dzidzo yake hombe yekuti azive zvakawanda achizvidzidzisa ari ega. Manight school aimboenda achimboita zvechikoro, achidzidza ari ega, achisipo mumaoko mevabereki, akumabasa ake akuita ikoko. Saka chakonisa kuti iye apfuurire mberi, ambomira paform 2 apa ozosumudzira papa chachiri chii? Chakaita kuti Admire atadze kupfuurira mberi achidzidza form 3 neform 4 kuti aende mberi, isu zvanga zvaakutiremera semabasa matanga tiri mumapurazi muyamu, mungosiya zvaitika mumapurazi. Varungu vanga vasingaitiwo zvokuti isisu tiite fundo inoenda kumberi nekuda kwemari dzacho dzishoma. Saka twataiwana tishoma twanga tichikwanisa kuti vana vawane zvidiki kumaprimary. Kusekondari zvanga zvaakutiremera, nokuti zvanga zvaakudiwawo ipapo zvinenge zvakati one day. Nokuti mari totanga twakuwanawo isu tanga taane mhuri dzeduwo kumashure. Saka zvanga zvaakutiremera mbijana. Pati pachikoro apa anga ari munhu akaita sei pachikoro apa? Admire pachikoro anga ari munhu anoziva chikoro. Anga ari munhu wokuti kana ari pachikoro maticha vanotoziva kuti panoti nomwana anonzi Admire. Anga asingadzore tsvimbo. Admire anga asingadzore tsvimbo. Aikwapaidza. Aienda zvekuti maticha ose aimufarira. Admire ndofunga akambobuda patop 3 yehurumende yekuti aende kunodzidza kumhiri kwemakungwa. Asi zvakangozokonawo apo neapo, nguva dzavaida kuenda Admire ndofunga akarwara, ndobva ashaika kwemazuva 3. Vachiuya vachida kuti vazomutora kuti aende kunodzidza kuUK apeno ndokwaAmerica here, achaziva. Kusvika vazoona kuti zvarambawo kuna Admire, chirega tingoenda naivavo vaviri vatiri kuenda navo, asi vaida kuenda vari 3. Wakomana, hey, imhepo dzanga dzasumuka idzo. Wakomana, saka zvimwe zvamuchiri kutondera zvaaita kuchikoro achiri pachikoro ndezvipi? Admire zvandichiri kutondera ndezvekuti Admire ari pachikoro anga ari munhu anofarira zvekudhirowa. Ndofunga aidhirowa chikoro chese, achienda achidhirowa makirasi. Ndezvinhu zvandiri kutondera kuti Admire izvo aizvikwanisa. Fundo yake, kuziva kwake
nekudhirowa uko. Haiwa, izvo ndoziva kuti aikwanisa shuwa, yanga iri shasha. yanga iri shasha. Maticha vaimuziva. Aiwa, vaimuziva kutoti pano tine mwana anonzi Admire. Ndofunga itombomukumbira chitimboti gadzirawo machatsi. Aiwa, izvo ndokwankuri kubasa kwake manje. Aiwa, pari kunzwisika ipapo. Right, pane zvemagitari izvi akazvitanga sei mukoma Phineas? Alright, Admire panyaya dzemagitare ndingangotaure tichiti mukomana uyu nyaya dzemagitare akadzitanga pachake ega. Isu hatingamboti takamudzidzisa, nokuti pataimudzidzisa isu tairidza zvimabhanjo zvezvekuita kukaka nedehwe, zvimwe zvacho tichigadzira nemagaba aya magaroni aiuya kudhara emaoilvin aya. Zvichirava kuti mimi ndimakatanga nazvo. Isu ndisu takatanga nazvo. Isu ndofunga pakukura kwedu muna 73 74 aiwa, paiitwa makonzati paya pataitomboenda nemagaba edu iwayo emagitari tichinovaridzira, vanhu vachifara pamabhavhandi. manzi kwazvakatangira kwacho ndombokudzorerawo mashure ka ngoma Phineas ka timbonzwa kuti mbakabarwa murangani mumhuri menyu chikwanisa kudonha nemazita. Okay, isu takabarwa tiri mhuri inokwana kuita 7 mumhuri medu. Vokutanga chaiye anonzi Kenny Kasenga, ndo first born yemumba medu. Wepiri anotevera ainzi Phineas Kasenga, kana kuti rake rekutanga chairo charainzi Joe Kasenga. Tevere wetatu anonzi Francis Kasenga. Iye zvino ari kushandisa Francis Dandawa Kasenga. Zita rake chairo repaufanani zvichaBeuka Dandawa Kasenga. Ndofunga ndo mhuri iri kumusoro kwangu. Ini ndiri kutaura pano ndiri wenumber 4, ndinonzi Phineas Kasenga. Zita rangu repaufana vamwe ravaindidaidza naro ndofunga hanimeno zvandaiitawo panguva iyoyo, ndinonzi Chitsiga. Vaingondito Chitsiga hameno kuti ndaitsiga chii. Ndini ndiri kutaura panapa ndakunzi Phineas Kasenga. Wenumber 5 ari kushure kwangu muchakabvu vakatisiya, sorry, kumusoro ndingangoti kubva pane vaviri vandataura, wokutanga newepiri havachisipo pari zvino, vakaparadzika. Wenumber 3 wechitatu wacho aripo anonzi chaBeuka Francis Kasenga aripo. Koti ini Phineas Kasenga ndiripo. Kozouya wenumber 5 ainzi Fani Kasenga, hachisipo, akaparadzika. Kweta number 6 ainzi Jack Kasenga, akaparadzika, hachisipo. Kozouya Admire Kasenga, watiri kutaura nezvake. Ndofunga vazhinji vanongoziva kuti haasisipo, nokuti vazhinji vakazviziva kuburikidza nebasa rake raaiita. Rake zita repaufana ainzi Penny. Ndofunga kana kumastudios zita iroro ririko vanoriziva kuti anonzi Penny Kasenga. Ndo rekubarwa naro riri pachitupa iro? Ndo rekubarwa naro pachitupa. Vakazongochinja ndobva ati Admire nekuda kwemazita maviri, wozochuza raunoda kuti uise pachitupa, ndobva aisa Admire. Asanga asina here remadunhurirwa sezvamakaitawo imimi nana mukoma chaBeuka? Remadunhurirwa anga asina, aingonzi Penny. Ranga riri Penny rakanaka, rakangozvinakira, rakangodaro. Saka anga asina rimwe remadunhurirwa, akangozoti ndakunzi Admire. Iye muridzi ndiye akangozofunga kuti ndakunzi Admire, singaziyewo zvaakaona rakamunakira zita iroro, raingoenderanawo naiye. Saka isu akazosiyirani.
adimaya ndio kupedzisira ndio gotwe remumba medu isina mumwe manzo kapuka adimaya ka ndo ranga riri gotwe mumba imomoka mana Kasenga. Akatora moyo wangu wese niruduva kumanaka. Akatora moyo wangu wese niruduva sikanaka. Vanoda kuniperekedza mira notoni. Vanoda kundiperekedza mira chekutu. Vanoda kundiperekedza mira kadoma. Vanoda kundiperekedza mira mukwekwe. Vanoda kundiperekedza mira mukwero. Vanoda kundiperekedza mira puruvayo kwanditatira. Pamuchato wangu ndoperekedzwa nechembere. Pamuchato wangu ndoperekedzwa neharawo. Ziva nerudo, kwete nerurendo. Adimaya Kasenga nongo simbi crew right kufambira pinekana hurukura yacho ka tongoita tichingoita mudzvanyidzirwa nemudimbudzirwa ipapa ka akuti nguva dzacho ka nhambo tisadyiwa nenhambo panapa nokuti chada kutaura zvakawanda right. Kuzoti Adimaya Kasenga anyatsoti sikasika mune zvemimhanza upinda serious abva mumagaba mwemwe zvakauya sei zvakapinda sei? maya ndofunga ndiri papurazi pandaishanda panaison panenzi papendenisi papendenisi farm pakunzi paprison mazuva ano urungwe prison
ndichishanda ipapo admire taiva tiri achiuya kumba kwangu tichifundisana zvekuridza zvimabhanjo izvi tichiita sei but zvanga zvakamuomera. Ndaifunga kuti munhu asingazokwanise kuenderera mberi nekuti abate nyaya yemagitari. Aiti akauya kuzoona zviri mumba, azoona zviri mumba, iwo bva wabata chake, ini ndobva ndabata changu ndichimuudza kuti apa unoita so, apa unoita so, kuti chimbo chako chibude unenge uchiita so, uchiita so, kusvika munhu anga akuti zivei. Ipapo anga makore mangani ipapo? Admire ndingefungidzira kuti pandaimudzidzisa anga kuma 9 years ikoko. Anga kuma 9 years kana ndisingakanganise 8 to 9 years ikoko. Saka tangofamba tichidaro admire wa kuma 12 years. Tingati kuma 12 ikoko zichienda kuma 14 years. Anga munhu akuziva kuribata gitari rakachiridza. Asi pamaitanga pacho muchimubatisa muchita sesefa, manga muitarisiro here kuti rimwe gore uyu tichamuverenga mubepo? Tanga tisina tarisiro. Maingoti hazvichangopera. Nokuti dzimwe nguva taitomboti pandaimudzidzisa ndaitombonzwa kugumbuka ndichirova zvigunwe izvi kuti usaomese zvigunwe. Asi nokuda kwaMwari zvakazopindira akakwanisa kusumukira zita rake. Imi ndibva masiya magitara acho? Isu ndobva tasiya. Hatina kuzombokwanisa kuendawo mberi. Tanga tamapurazi taakuita zvomumapurazi. Ndopatanga taakudhiraivhawo zvimataragita izvi zvemabhuni izvi. Saka iye kuma 12 years uko anga akuchikoro manje kuprimary uko? Anga akuchikoro. Haana kusiyana negitari rake? Zvegitari haana kusiya. Asi pfungwa dzake dzanga dziri dzokuti ndichazviita chete. Kana paanga akagara anga ari munhu wokuti akabva kuchikoro anouya kubata kagitari kake. Vakufunda vari vese nemukoma wacho ainzi Jekewo. Vachifundira magitari aye vakutozvifundisa vega vachitsanangurirana apa unoita so, apa unoita so. Havanda kuzombosiyana vana ivavo. Right. Vava kuchikoro chekuti vaenda kusekondari. Mukoma wacho ari muform 1, iye ari mugrade 7. Akazobviswa mugrade 7 achinzi uyu ruzivo rwake rwanyanyisa uyu. Ani munhu anogona. Ndobva achida kuti aende kwandanga nchida kuti aende kuyeku anodzidza kunze. Ndobva vangozosiya pachikoro pavanga vari ipapo. Ndobva vachiuya kwandanga ndiri. Vauya kwandanga ndiri. Mama akupa apo ndanga ndiri pa pendenisi papo pa prison apo. Ndobva ndanga ndiri. Saka vauya gore iroro ndingatondere kuti anga makore kunana 85 ikoko. Right. Vauya havana kuzoenderera mberi nekudzidza kuye kumashongwe uko. Mai vanga vakuno kumusha kwaChundu. Saka vakomana vabva kuye kupurasi kwandanga ndiri ndokuuya kuno kumusha. Vauya kuno kumusha ndobva vatsvaga nzvimbo kuchikoro chekuno. Ndobva vese vamwenda muform 1 vari vaviri, mukoma nemunin'ina. Asi munin'ina zvikuru anga ari neruzivo runodarika mukoma wacho muchikoro. Ndobva vaita form 1 neform 2 yavo. Saka vose havana kuzoenderera mberi. Nguva iyo vapedza form 2 vakuenda form 3. Ndobva vakangozoona kuti zvinhu zvinenge zvakuomera vakoma nana mai ava. Vakomana ava vakafunga kuti tikamboenda kubasa zvakadii. Ndofunga admire asati aenda kumhangura, asati aenda akufunga kuti da kumbosiya chikoro ndiende kubasa kumhangura ikoko. Vakambotanga kuenda kwankuru namukoma vaye vepiri vaye venamba 2
akamboenda ikoko, vaishanda kukaroi pane rimwe purazi rainzi paTemsen paVanzero Farm. Aenda ikoko, aipota achienda kukaroi. Aenda kukaroi, ndofunga chainyanya kumutora inyaya yemagitare kuti arambe achienda mukaroi. Saka mukaroi aiti akaenda aisvika mubhawa muyomu remukaroi. Asvika mubhawa muyomu ndomairidza vakomana veningi veHurungwe Sounds, vana Atwero Matamba, ndomavairidza vari mubhawa imomo. Saka iye aiti nguva dzavanongotangawo kana vapedza basa, iye anofanira kunge avapo achiona zvavari kuita. Sezvisineiwo munhu ane chipo chake ane chipo chake. Adhimaya akangoti paya pavanenge vakumbozorora kuti haregai timbozorora, ndobva aenda kune mukomana airidza bhesi, mukomana ainzi Cyrus Fukure, singazivi kuti senemu yake ainzi Fukure, Cyrus Fukure. Ndobva aenda kunotaura naCyrus akati, shamwari, inini kuridza kwauri kuita gitari rako iri ndine shungu yekuti ndiite sei, ndiri fundi. Cyrus akati, kana uchida izvozvo shamwari, ndine vakuru vangu vandiri navo, unogona kutaura nevakuru vangu unzwa kuti vanoti kudii. Akati alright. Ndobva achienda kunotaura nemukuru wavo ainzi Matamba, Atwero Matamba. Ndobva aenda kunotaura naye. Atwero akati alright, mira, kana tatanga kuridza wozouya, tida kuzoona kuti zvakambira sei. Shuwa ndobva vamira kusvika vakomana vaye vatanga kudzokera futi kunoridza magitare. Ndobva vamudaidza akati uya, ndobva aenda. Asvika Adhimai anga asati ambobata gitare repamagetsi, asati ambozviita. Vakangomubvunza kuti iwe uri kufungidzira kuti gitare raungakwanisa apa nderipi? Ndofunga iye anga aona kudhara kuti iri maridziro ari kuita iri rinonetsa, iri ndingarikwanisa iri. Ndobva ndogona kuti ndingafundire bhesi. Akati alright. Ndobva vamupa gitare riya. Ndobva vachimubvunza akati, iwe tine dzimbo dzatiri kuridza, ndechipi chimwe chimbo chauri kuona iwewe kuti ungakwanise kuridza bhesi rako iri? Ati inini zvandiri kuona apa ndechimbo mukaridza chinonzi mikirina, ndofunga ndingakwanise. Ati alright. Ndobva vachitanga paye, vanotanga kuridza paye, vachinzwa kuti iye anozopinda wachiti kudii. Ndobva vatanga kuridza paye. Zveshuwa murume uyu haana kugogoma, ende haana kumboita dzimwe nguva dzokuti zvandiri kuita ndizvo here kana kuti hazvisi. Akangotanga Adhimai kuridza bhesi semunhu anga arimo mubhendi raMatamba. Hakuna chakachinja. Kusvika vanhu vamukorokotedza kuti murume anogona. Saka ipapo ndokambo kacho aka kakatanga kuridza gitare remagetsi.
ndakazvironga kuti iwe uda kuenda ndinozviziva uda kuenda ndinozviziva uda kuenda ndakazvirota kuti iwe uda kuenda ndakazvirota kuti iwe uda kuenda ndinozviziva uda kuenda ndinozviziva uda kuenda Mekirina wakomana mukadzi wangu ndingautagara makore akawanda wani Mekirina iko zvonhasi wakuda kundisiya kuti ndindisari ndichishupika nevana pano ini ndinonoka pano zvakanaka Mekirina unozviziva here kuti mukadzi wangu nhasi anditiza nhasi zvochokwadi waenda Mekirina we tonoda shamwari shuwa waenda kumusha kwake so shamwari tifunge tinomutsvaga wenda kumutevera manje zvochokwadi zvakanaka mgore 1985 ipapo wanga uri kupi ndichiri kueka tiri pabheri apa Dulwich Estate uko kuNew Farmer kwa Duncan kwa Mgona kurisei kwa Bota tiri payura paShipton apo kuWoodrow kuganga nzungu ndo kambo kakatanga kuti Adhibaya akasenga kuti aridzewo gitare remagetsi apo wanana atiwo matamba komane Hurungwe Sounds dzaive dziri shasha dzekumaShonaland West ikoko asi mabhesi achanga asinganetsa
angari laini rimwe chete kana asiyana nemazuva ano anotaura aya. Right, mukomana tanzwa pa akazoenda kumangura kwakunotsvaga basa rigetononzi zvakafamba sei aenda kumangura kunotsvaga basa abva kukaroi abva kuchivhu kurungwoko. tazonzwa kuti ano vakomana vakaita se vakasvika nemumwe wavo uya vasvika kuya uku ndobva vagara ndobva vatsvaga basa. Ndofunga vese vakangoita rombo rakanaka ndobva vawana basa reugarden boy asi mangambori muvanhu zvavo ndobva vawana mabasa eugarden boy kumangura kuye ndobva vakushanda kuita garden boy. Right, vari pakati pekuita garden boy kudaro kwanga kuri nemumwe murume murume uyu handizivi kuti ane nzvani kana ndarifunga zita racho ndichataura. Oh yes, ndaririyeuka ainzvika Jamarunga murume iyeyo anga ari nezvinhu zvake zvebhendi zvairidza kumangura ikoko mainstruments. Saka vakomana ava vari mukati mekushanda kumanheru vaibva kwavaishanda vachienda kupurazi remurume iyeyo kaJamarunga kwanga kuri nebhendi iroro. Kwainzi kupi kana muchitotondera kupurazi? Purazi iri handirizive ndokuti kumangura ndaumbonyanya kusvika. Vachienda vachinofunda magitari vachidzoka mangwana vari pabasa. Vachienda manheru vachinofunda vodzoka mangwana vachienda kubasa. Saka nokufamba kwenguva idzana mudhara wekaJamarunga vari kushanda kugarden boy ndobva vaenda kunoforera basa reugadhi ndingati regadaleti. Vakomana vakungoita urombo rakanaka ndobva variwana basa ndobva vaenda kutraining yegadaleti ndokusiya kwavakaita kumangura vakuenda kugadhi. Nguva dzavakangobva kutraining vakabva vangonzi mumwe kuHarare mumwe kuChinoi ndokuzoparadzana kwavakaita mukoma nemunin'ina apa. Asi vese hapana akasiya nyaya yegitari. Adhimai aenda kuHarare kubasa akatanga kufunga kuti iri basa iri rinondipa chii, harina charinondipa iri. Zviri nani kuti ndione kuti ndingaite ripi rimwe basa. Adhimai andofunga isusu kunotanga tisazive kuti adhimai kuHarare ari papi ari kuitei. Hatisati taziva kuti vana ava vese vakawana basa reugadhaleta. Muchirongoti vana vari kumangura. Tiri kuti vana vari kumangura. Pasiripo ndobva tazonzwa kuti vakomana kumangura hakuna. Ko vakaenda kupi? Hatisi kuziva kuti vakaenda kupi. Vakaenda kunoforera basa rechigadhi vachiita sei. Isu tashaya kuti vana vari kupi ma. Right, ndobva tazonzwa nevamwe vaibvawo kuChinoi vakati mukomana ari muChinoi, mukoma waadhimai. Kati alright. Nekufamba kwenguva tikanzwa kuti mukomana ari kuHarare. Isusu tongosara tekuti mukomana ari kupi? Ari kuHarare. Nekufamba kwenguva tikanzwa mukomana ari kwaMutoko. Handiti manzwa apo kapo mafambiro acho akaita. Asi pane pamwe patakazombonzwawo zvekare kunzi akamboshanda nevakomana vekwaJambo. Vatoziva isisu vakomana
vezimbabwe chicha kings vakatanga nezimbabwe chicha kings. Nokudaro nezuro ndakandirikoko karoi kwandakaenda ndikanotaura na iyeka Micron Jambo anova munina waMichel Jambo uyo anopawo zvakare uchapupu hwekuti iye akamboshanda neiyeyuka mukomana. Inzwai munzwe hurukuro yandakaita naye ka Micron Jambo nezuro tiriko kuchiedza township uko kukaroi. Tiri panyaya yaAdimai Kasenga. Adimai Kasenga yakanga iri friend yaJoseph Chijena. Joseph Chijena aneva ndiye akambenge ari rhythmist wenikini waSimon Chimbetu. Aibva kuno kuRungu, aibva kumusha kwamai vangu Karuru ndekwaibva. Saka ndiye munhu akatanga kuzivana naAdimai Kasenga. Isusu zvatakanga tiri kuZimbabwe kuchicha Kings takasingambozivani kuti kuna Adimai Kasenga. Saka nguva yatakaparadza neZimbabwe Chicha Kings tichibva kwaMutare tichiuya kuno, ndiyo nguva yakazoita kuti Joseph Chijena azizive kuti isusu hatisiri kwaMutare, hatisiri neZimbabwe Chicha Kings, takutanga rimwe bhendi idzva rinonzi Marunga Brothers, uyezve tiri kutsvaka bassman. Iye nemhanga yekuti aizivana naAdimai Kasenga vakanga vashanda vese kumangura uko kwomwe mudhara anonzi Kajamarunga, bhendi rake futi airiti Kajamarunga, ndiko vakashanda veseko. Iye Joseph Chijena ndokumusha kwamai vangu Karuru, ndini akanga ndakamudzidzisa magitare. Saka mukumudzidzisa kwandakanga ndamuita waifarira chaizvo music yangu zvakanyanya, kusvika iye azwe yendawa kuda kuzviitirawo zvakewo. Saka nenguva iyoyo akazonge tazobatanidzwa naAdimai Kasenga, iye nguva yakanga atiwana mukana kuna Simon Chimbetu tukanga akushanda. Saka mumwe wake uyo akanga abvawo kwaKajamarunga asisina zvaari kuita, akangogara. Saka paakangonzwa kuti vakomana vabva kuMutare vakuno kukaroi vakutoronga bhendi idzva reMarunga Brothers, asi vandamudzoka nabassman. Akati uyu yendi yake iyi akanomutasanura anogona kuti kungofita. Ndiye munhu akazoita kuti tizivane naAdimai Kasenga, iye Joseph Chijena. Saka abva tsvaga information kuti angabatana neni sei, abatana ndikubva nditsanangura ndine mukomana ndinaso anonzi Adimai Kasenga, asi ari good vanogonawo best zvoti makampa matouchlines anogona kuti kukurumidza kubata zvimwe mungangodi mungashande naye. Tati no, isusu sezvo tiri kuuya ikoko kuHarare tinoda kusangana naye ikoko. Saka taenda kuHarare, taenda kuGlenview, kwataigara ikoko kuGlenview 1 kuyakwe, ndiko akazoya naye mukomana weya. Ndibva tamuona Adimai Kasenga yachisvika. Ndoya Adimai Kasenga ndini, asi ndinobva hangu kupi kuRungu ikoko, ndikandinobvawo kumusha kwangu kwaChundu ndiko andinobva. Saka ndaishanda nemumwe wangu Joseph Chijena tiri pamwe chete tichimbotangawo bhendi namudhara Kajamarunga kusvika takonanawo naye. Tazosiya mavi yangu aita mukana aenda kwana Chimbetu ndokubva ndasingozosarawo ndisina zvekuita. Saka handiyazonditi panhamba dzangu dzotsvaka bassman ndekuzouya kwandaita kwamuri. Ano hazvina kuipa, iwe uya tikuita interview tione kuti ungakwanisa here pachinhano chatavaiko zvino, nekuti tiri vanhu vari kutariswa nevanhu vakawanda. Nguva yacho iyoyo nekuti ndio mazuva aputika iyo vimbiso, saka yaitoda follow up futi muvanhu, ende apo tabva kuparadzana futi vimbiso chiri kutanga kupisa ndepaSpirit Band. Saka takati kutoita weki yacho zvakasimba kuti tigone kuita mashows. Saka takazomutakura kubva naye kuHarare, ndibva tauya naye kuno ndokuenda pamusha pedu panyama apo, ndibva takaenda kunaye kunomugadzirisa pamusic yacho. Ndibva tagara naye pasi ndomupa matouchlines papa. Imimi ndima itomubatisa. Ndinaitomubatisa ini nekuti chipo chekuridza murekwa Jambo ndini ndanga ndakachipiwa. Michero akanga akapawa chipo chokuimba chete, kuridza zvakanga asiri muridzi wegitare. Waitiwo apo nepapo hake vanongoda zvezvo kuvari, asi hazvizvo zvokuti angatomire pamberi pevanhu kuti ndakutoriridza maindiridza vanhu. Chaizvo zvokuti kuridza wokotiwo munhu zvemasimple notes wekuti kana angofarisa kuda kuridza, asi hazvizvo serious. Hazviserious zvaitwa neni, sokuti vese munhu aiuya kuzotsvaka basa rebhendi itoziva kuti basa rangu inini nekuti ndimugurume kuti asvikepo tibatane palevel yekuridza kwedu. Saka takatanga kumukocha Adimai uya
pakutanga zvakinga zvichimuomera ndakati no unogona usambozodzikise zvako hendi yako iright unogona iye anga ajara kuridza zvipi iye semunhu anga asita arekodha paupenyu hwake anga asita arekodha saka munhu aingoridzawo nemabhendi madiki aingoona izvezvi kungoti asingana ngandite bhendi redu nemaridziro aita kana iro rakagacha marunga iroro harisi bhendi rekuti rakanga rakamboenda kunotsikisa ibhendi rongonzi hamudhara anoita magonyeti ane bhendi rake raakaronga ndiye ndanga nemukana wekuona papieces tema-instruments saka ndokushanda kwaakaita naye saka tamutora adhimaya atanga kumukocha takaona kuti haendi yake inoita patakaita trophy yenchi yedu yainzi rudo runokosha rudo runokosha yanga yakanyorwa namichero ini ndanga ndakanyora peshi saka takati tombomhaya iyoyi ndegore ripi yakanga ari 90 tika kuti zivawo chayakini sakaparadzana muna machi wa 90 tichiuya kunoku hatinambogara nguva yakareba kubva kwemachi april may muna june takatatochiridza takutotanga kutoronga bhendi itsva zvichireva kuti vimbiso yakateerwa neiyoyo trophy ichiyo trophy ichiyo yakazoita asi yakanga yamarunga brothers manje saka ndamudzidzisa matachline emabhesi acho taona ndingakuita zvirinani uku kudheti ratosetwa kare rerecording tobva taenda kukambani kwataitsikisa dheti redu raita tosvika ndobva tatsikisa music yedu tatsikisa kudaro indina ndine touchline yacho yebhesi racho saka takanzwa rudo runokosha yakanga yaita zviri nani zvokuti yainzika kuti semunhu wataita shungu tishandiwo naye hazvinyanyi ushoreka tozoti pana peshi pana rudo runokosha pape ndo pakauya rina dembo ire yongo ndipo paakazoisa voice rake ipapo ndiyo recording yacho imwe chete iyoyo yataita ndepa tikazosangana nekuti Leonard Dembo yakanga iri shamwari kwatiri waizvikuru sewira namukwa Michel saka aiva shamwari yedu yokuti kana munguva dzatikabva kuZimbabwe Jackins isusu tisina kana gitari rekupractisa ndiye akatipa magitari maviri akatipa bass nerhythm akati mumboonodi mumboona pokutangira kasi kana zvazoita mozondiridzosera angu magitari angu saka manguva icho magitari ataitodzisa adhima yacho takati tabva nawo kuna Leonard Dembo tanga tiri pamagitari wayo tikumudzidzisa kusvika zvaita tapinda mustudio tarekodha miziki yakuratidza kuti yarudo runokosha ndiyaita sekunge yatibatanei iyi yapeshi takanzwa yaita zvokudhamba sei ndakazoteerera paplayback ndifanaona kuti chaidhambisa papa music ibase guitar nakuisa confidence yake chaita zvakasimba asi pana rudo runokosha ndiye akabata base ndiye akabata zvokuti iyo rudo runokosha dai kuti ndakariridza futi ipapo ingadai yakadarika zvayakaita zvi nekuti ndinoita chirayina yebese ipi ndakangoti semufanwa tafange hatisiri kumuda saka regei timusire iyi yacho iyi ndibva ndazoirabha bese raakanga aisa ndinakazoridza futi bese pana peshi papa saka which means ndakatoridza rhythm nebese zvese ndinakaita utonzona yarekodi yachenjera yadzokera panzvimbo yaene saka ndimatangira tikaita kushanda naadhimai uya saka akanga ari mukomana akanaka mukomana ari active kana pastage akanga asina uyeni wekuti ungaite zvekuti pastage ane punyaira akanga akupika zvishoma zvokuti mataita mashozi ataipiwa mukanzuro yemuharare memabhawa ekanzuro taiti tichiridza patinga tichiridza nemazuva acho ataka kusumuka mukurumbira adhimaya ndiri kuyeuka achiti achiridza bhesi asvika kurara naro pasi akarisa padumba apa richimwendera mberi richirira achiumburuka naro vanhu vakuriona sekumufana anosvikirwa here ramunyatsa kumupinda bhesi ende bhesi anga ramupinda zvakanaka takazosimudzira mukurumbira wanga tabva nawo kuZimbabwe Jackins takazosimudzira amarunga brothers ndepa akatanga kuzosimuka vimbiso yeye anyatsa kupika takazoityira takumarunga brothers kumarunga brothers ndoko yanga yakupepesa manje uku akomana vatasiyana David Zomo ari kufambawo naye vararo asi vanhu vazhinji vaitevera isusu vaidza ndivaridzi vechii saka padaisvika so vaingoti takangoiridza so nemapractice atikaita
nemakochera ndikaita vakomana vaingoza vanhu vachiti mikroni ndizvo wakasiyana muchinda uyu pendafa apa originary ndiyo music iri kubuda ende shuwa tairiwa saizvozvo. Saka ipapo iyo Marunga Brothers line up yacho yanga yakamira sei? Line up yacho yanga yakadai so pabesi pambaina yeAdmire Kasenga, parhythm ndindaidza rhythm, lead guitar yanga ina sekuru hanzvadzi yamai ita Vivius Musiwa takati pa lead guitar, pamadrums takati na Joseph Soza takamutora achibva kuchikora angonzwa kuti tauyawo futi ndio mwakangoziva achingomhanya ambuko mama idenda sei ndiri kudawo zvemagitare anga ari mufana aingofarawo zvemagitare kana pakati kumusha kuti kunyama ikoko achigadza kuti makadi bokisi takaita achigadza madrum amfana uyu asaridza vange atora matamba uyu indekida yatora matamba tichingomudaro satambozata achita zvemusic. Saka paakanzwawo kuti pane vakanze paakangoiwa akangoira pamuchina Admire Kasenga ndipatangovabatanidza tichimukocha uko asvika right raimukunda kusvika pokuti toti manje oraita sone standard yatave nedrama rauri kuridza harisi kupindirana ende turapinda muvanhu. Saka toita sei newe yemusic uri kuita zvindira zingoma sure music ndiri kuita tatichimuona kamanje nguva manje ndiyakuda kutadza kubatana asi takaramba tichimushingisa zvekuti pataizoita marecordings taizotora Clement Chigarira akamboridzana Dembo kare kake drama aizi mazvikuru akambozoridzana neyanzi Petro na Joan akaridzana iyoyi futi. Chirawo kuti pamakapinda na peshi pepe na murakaridzwa na Clement Chigarira ndakaridza zvisina rudo runokosha kusanganisana album Vimbiso ndiye akatiridzira futi ndi munhu watakatora iyeyo zvekuti vana naZiome vakanga vakungoita zvezvana mucheka dzapfa nekuti akanga mazuva acho patakazosara tomotsiridza zimba chakize Ziome anga asisiripo anga ari kuwisdom ndekwaakanga ari nebende wisdom akanga ari kushanda naro. Saka panguva yakazozwa kuti vakomana vamutsidzidza nikini Zimbabwe Chair Kings apsora but akuti fanira kusangadza nyaya tarifanira kudzoka Zimbabwe Chair Kings ndi anzwa kudaro ndio panguva yakazomhanya achizwa kuti vakomana vatere kuti album plus akanga iri first time kuti Zimbabwe Chair Kings inzi yarecord album nekuti kwese kumashure taingoita ma7 singles kubva kuma 86 kusvika 88 takarova ari ma7 singles chete atakarova yekutanga yachainzi kare kare yakanyora ngoma michero side 2 yacho yainzi Magi kwese imwe yaizotevera yacho yainzi upenyu hwangu ndakaiita baba warudo kuseri kwacho yakangaitwa ngoma michero toza imwe yainzi tosenza simba ndakaiita uchina David Zome seri kwacho yainzi Erika ndakaiita futi. Saka iyo futi ndiye pakatanga futi munyonga ndaimbozotaura nezvayeye. Saka ipapa zvadaro Admire makangorova naye iyoyo 12 inch iyoyo tarwa 12 inch naAdmire Kasenga takaona kuti mutambo uri kuenderera mberi takanika chidzoka maitono pama album tokataita album yainzi Ndinotenda yakanga ine rekodi yacho title track yanzi Ndinotenda iyoyo kwakuya imwe yainzi Gara Ndichauya ndinakanyora neimwe yainzi Yasimanye ndinakanyora kwezo yainzi Luciana ndinakanyora kwezo ya imwe yenzani kui ndakutokanganwa yanga ine 8 tracks album iyo ndiyatikati naAdmire Kasenga akabata base apa manje apa anga aibva manje zvakazvanyisa kumpinda zvokuti anga akunyatsokuridza zvokuti aiwa pamba sina zvokubvunza kana kuti toziva kuti aiwa munhu wakuti ari kuita zvaari kuziva. Saka takarova naye album iyoyo. Ndo album yacho inonzi iyoyo Ndinotenda kaika akambuka chinzi kuAsimanye akanyorwa naMikron Jambo album inonzi Ndinotenda. Mama
My darling, sure my darling, nikukonda kwa basi mama. Fanike ukakala ulika chana zo, aninzwe mushe mane, sinoni boa too much. Kusiena ni azimanye. Kukonda na. Azimanye mayo mayo mayo, azimanye mayo mayo mayo, nikukonda mayo mayo mayo, nikukonda mayo mayo mayo, iwe waine mayo mayo mayo, azimanye mayo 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 mayo, azimanye mayo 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 mayo, mayo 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 mayo, mayo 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 mayo. takazorova naye imwe album yaizotevera yachenzi Ruvimbo yatakanga ita sekunge yakanga yakaine mainstruments akangoita seavimbiso ehe secontinuation ehe asi manje apapa wakanga yakusika kuti chi gore rino tave kuti makorokoto mazwa anga achinja eti gore rino tave kuti makorokoto vimbiso uyezve wave nemwana kwakubatsirwa nemwanasikana ndokumutumidza zita rokuti Ruvimbo muzukuru wenyu vamangwanda mwana wekutanga wemwanasikana wenyuwo mwana yakuita savimbiso ndemashoko anga iri asi magitari ari mamuchira vimbiso kumberi kwakanga tazongoivandudza kuti ine mamarhythm atakanga ndazovhanga kumberi kuti zvinyatsonakidza muzika kuti remix drive but ine kumwe kuvanzika kwayaita saka iyoyo album iyoyo ndi yatikazongopedzisira kuita naDima Yakasenga yainzi Ruvimbo iyoyo saka zvadaro pakaita kunetsa naDima iyoyo akambonetsa achita ndakuda kusiya bendi pakazomboita pamwe paakazombobata bass guitar mashows akatombozotadzika kuitika abata bass guitar kochinyaya mari sakanzi mari yangu haina kupani yamakandipa ndula mari yangu akatoendesa nyaya yake kuleba achicha chaitika ipapo
mari yanga isina kudaro sachi sevanhu vakanga vangoita mukurumbira nekuti munhu wese taiti takabva kushow munhu wese aiwana zvatakanga takavimbisana zvaiwana saka nemhaka yekuti sevanhu vadaita mukurumbira akaonawo timwe timalusi teka tichimbosara chiye nekuti zvimwe zviyo zvaratidza kuti sevanhu vanenge vari ndivo varidze program kuita sekunge mindima kuwanda zvakati wandei kuita sekunge especially pamwe yakanga iri nzira yekuda kuchemera kuti paitwe increment kubva pane zvanga zviripo zvazviripo saka yaenda kulebha nyaya yake takazoenda kudai niwanoelebha tosvika kuya totaura navo akati amenyanyu ndi kutaura nenga vane magara muri vanhu vanoridza pamwe chete hazvifani kuti mudaro tobva tazongotaurirana naye mufana we tobva tawirirana ndikuchitanga kudzokera futi kuitamba shows naye wakabva adzoka futi akabva adzoka gita riri yakadzoka naro adzoka naro yakabva nzidzoka watakura badzako muchasakura nemunda dzoka naro ndobva adzoka naro shuwa patatanga kuita mashows naye asi makatanga kuita mashows pa ukama wanga wamira sei wanga wafana ene wekutanga wekandapa wanga wati chinjera isu takangomugamuchira akadaro tataiziva kuti munhu anotadzawo munhu wese hapana munhu anozvitini ndinogona une paunotadzawo nyangwe imi macho menga musizviti ndimi mabhosi dzimwe dzenguva munotadza musingazivi zvinoita kuti vamurushana wangoona sekuti papa zvaitika ziri izvezvezvi azvizhinji kana paita zvimwe paita complain inga iripo kazhinji munhu akanga akarerukira bhendi rese ndini waigona kutaura nayo zvekuti vaisamhanyira vanongwama michero jamo saka ukoti matenda mukoti muno mukaroi takatoenda yangopera kulebha ikoko mukaro imo muno vatigadzisa svika tadzokororana tatorana zvekare vataenda kuharare tasvika varaita kuti mashozi edu tiri muharare saka tiri kuita mashozi iwayo taita album iyo kuti yeruvimbo iyi pane zvinhu zvakakanganisika zvandakambotaura kubva pane interview yatakambotaura pautanga chiri pane kumwe kukanganisika kwaitika mazita edu ine ndini micron pana michel saka kazhinji marekodzi amikron aioneka achipinda muna michel amichel aisapinda muna mikron mamistiki echimaitika aiti yaingoenda one side chete saka zvaitika kumashure kwese uko zvichiitika kumashure ndizvo zvakaita futi kuti tizoparadza Zimbabwe Shakings inyaya iyoyo yokuti vakomana nga kuti iwo utasi iwe munina ukangoita ndikini unongotora marekodzi yaripinda muzita rako saka mangwana zvanetsana nesu futi ndizvo zvakaita kuti zvokuti vakomana veZimbabwe Shakings vaitoda vaida kuti kuparadzana kwedu kwanga tiri kuita kwangu kuti vaida kuti michel abve basa renini nekuti ndiyaita nga kunyonganisa vaitaona sekunge ndimunhu akutonyonganisa plus ndiye akazohwira mumashure ini ndini munhu akatanga kuziva nazome ndisata kuita varidzi program saka vanga vatoti auyu ngadi ngachibva akauya mumashure uyo akuvhiringidza zviri maona saka ndezvaka zvaakuitika ipo paona kuti uyu anenge akuvhiringidza zviri asiya but ine kuti mange mwana wamai wenyu futi plus ndaingomugamuchira naizvozvo tichikuti ati zvichapera asi kuvhiringidza maizvonotavhiringidza zvishuwa kuvhiringidza aivhiringidza zvazvishuwa zvakaonekana vakomana aye but ine mwanga kuti seweropa ndaingomuti zvichashanduka hazvo muupenyu tichakagadzirisa saka zvakatozotiita kuti ini nditange ndini kutovhoma kuti ada kutosiya bendi ndini ndikutaura kuti Zimbabwe Shakings ndasiya ini ndiratanga kusiya iye ndibvazoona kuti manje akamonditi shamwari uyu titisiye bendi tasokane izvinozvi vanhu varipira kwatiri attention right adimai makazoita sei naye adimai tadaro tauya muharare takaita mashows naye inini mazuva achivayo takatanga kunetsana nenyaya yealbum iyi futi yaita maproblems akadaro kuti apo yakazobva yaita wesi nekuti yakabva yatongonzi inini pamuna ndiri marekwedzani kwandira mangani ndishuwa ndaka ndine 3 kana 4 paalbum iyoyo anga ari angu inini ndikati osiya yakanga ari echewa ndindakanga ndakanyora saka apo yakabva yaitwa finally maibva yangonzi all songs composed by Michel Jambo total vanainza kubviswa kunyiswa kudaro apo ndiona kuti inini wacho ndiri kubata basa iri kunyanya ndindosaisira nebendi ndimi kuprograma instrument yese plus mune nziyo dzenyu dziri ipapo uyu ane 4 dzake dziri ipapo mozonzi imimi wacho mune chikamu chakati chamuri contribute hapana chenyu apachisina changu ndipakazoti no kana ida siwa pa ishwa tabva kure zviri tichiedza kunyengererana but apapa pachagoni isu tavanhu vakuru kaisu ine ndine mhuri iwa mimi yangu nemhuri saka ndozoveiwo mangwana ipapo ndipandikuti pandinochikaona papa kana pakuvhiringidzika kuda kuti inini handisina ramangwana rakajeka saka zvina ndisiya ndibva ndasiya bendi ndibva ndauya kuno Karoi ndibva ndagara saka adimai mamusiya ariko amusiya ariko adimai vabata vese naadimai vazotora mumwe mufana wainzi Never Chinema
wanekanga ndakakocha inini futi mfana iyoyo ndibva wamutora anga ane hendi yangu aikwanisa kuridza maridhimu angu ndibva wamutora ndibva wamuisa panzvimbo yangu ndibva wasara waisa mashozi neva chine maibva kupo aibva ipapapo ikuno karo ikunoko panyama settlement pedu apa pati kakata mutoro ipapo zvika ehe saka ndikubva watanga kuridza naye mfana uya vachiridza kudaro vakazota rutia vakaenda kwamutoko kwaiva na businessman ainzi Madzeka. Madzeka akanga ine shopu yake inotengesa zvinwiwa zvakaita zvakadoro icho mamutoko night club nekunoku kana murewa anga ine imwe yanga ine kuno. Saka vasvika ikoko Madzeka akanga ane bhendi rakanga inaro vafana vaipromota ndichitaura vafana vengosimbi crew ndivo akanga vari vafana vaipromota naMadzeka. Saka admire vaenda vese kumashozi ikoko anoona vafana vaya achiona kuti vafana vava havasi parekodha ende havana nzira yekurekodha nayo iye ndepakangotanga kunzwawo chitubu chake choda kudza kuda kuti angaibudisawo zviri mari here ndebva achiva vafana vaya zvavari kuita ndebva taura navafana kuti afana zvakadii kuti zvingaite here inini ndiri munhu anenziyo dzandingudza ndinadzo zvokuti makabugona kubatana neni sinzi musati mapinda murekodhingi munogona kupinda neni murekodhingi afana ese vanhu vaidiwo zverekodhingi zvaishamisira kakuti zvakunorekodha vakati aizotingani zvanzi avuraiti chege timbodi sevanhu tiri kuita mashozi kana ndazino ndichazokudzokerai saka kuti mashozi ava ndibva wadzoka ati mani pakangozoti akangozongosiya bendi marunga ndikungozere kana adimai asisipo adimai tizotoza adimai wako mutoko ozoto afana vaenda vakanobatana nawo ndikabatana afana aende kuti atotanga kupinda mungosimbi crew akusi kuti ndiye akaitanga ngosimbi aiwa ngosimbi yagara yakadaro nafana vaya vava pachizva kuti yaizvidzi ngosimbi iye akauya nenziyo dzake achipinda mungosimbi achida kuedza kubatsana nawo achiti munoona mukana kupinda murekodhingi. Saka mukurekodha nziyo dzake achishandisa zita kuti ngosimbi yakatanga kusimuka zita rake richisimuka ndiye akazenge apa chigaro chekutonga mungosimbi mai avafana ivato vafana vake ende akanga kuita zvinhu zvakanaka akanga kuita zvinhu zvakanaka chaizvo ende mashozi ake anga one of the day ndikuye ukanda auya kunokukaroi aine show yake muhoro ndakaenda kuno mukutawo ikoko ndakamuona achiridza beskita rake rakata problem akanga atoine open track yake yanga ida ndakamti manje yapaona kuti gitara kweru kunetsa ranga rikaindire kuti unoiswa bhatiri saka raitadza bhatiri chero ranga raflata ranga risingacharire ndakamti wara ngatichimanye kumba ndadi tatora gitara kumba roisho yako iendere mberi ndakati naye kuno kumba ndakamupa gitara takadzoka tese achinidriva mota yake akasvika akaita show yake akapedza akazosunga achienda. Saka ndiye mavambira akazoita ngosimbi kubva apapo akanga angonzi adimai akasangana ngosimbi crew ende vanhu vakanga vakamugamuchira zvakanyanya kubva pana antiroda achizoenda ana muchato ana Tobias nedzimwe dzakaita dzividzidzi yakuti akangobva aingoita laki rakanaka ndo kamkoma Micron Jambo muningina wa Michel Jambo amanzo akakubata kwa akaita kushanda kwa akaita na iye kadimai akasekwa turungunotaisa ka norondo yake pazora nasika ayayaya mchanzo kabata nasi
andokambuka nonziko kufurirwa uchiramba kubva padambo rakanzi regretted hits adhima yakasemba nongosimbi crew ainyora mukomana wacho aimba yanga iri shasha yanga iri mhare chokwadi igamba pacharo rakazvimirirapo manzwa imimi kuti ndiye akaita kuti vakomana vatange kutsikisa vengosimbi crew asi ngosimbi crew yanga yakazvimirira yakabatana iripo iye akazongoya kuzongonopinda chete kungosimbi crew zvandisiri ndadaro asi kuti ndimukoma micron jambo vari kupawo uchapupu ihwohwo nokuti adhima yakasenga akaita kubva kumarunga achienda kunopinda zvisinei iyo ngosimbi crew yacho kam apa yanga iri pamadzeka paisati yambotsikisa pane nguva yakamboita kuti yakamboshoterwa nevasha vanoridza magitare akapapanana naSam Mabukwana naDensada saka mundarawo madzeka akabva vatuma kuti aiwa vakomana imimika mufanira kutsvaga vamwe vashandi panapa kuti basa ringe rinoenda mberi regai timbomunzwa panapa Sam Mabukwa ndakaita rombo rakanaka rekumbokurukurawo naye Denford Sada ukanchinde munotsvaga chi vanhu vemagitara inoisitata kuziva kuti vanhu vemagitara vanodi vanonetsa kuti umuwane kuti muharare uwane munhu anoridza gitara vamukoma Sada mbavaenda naTimothy uya vachiti vanotsvaga Timothy akuenda akupi dzimara takatogara chipo che 2 weeks tisingaridze mukoma Deno haachadzokiwo uyo Timothy uyu watofaiwa panguva yacho tikatozodedza navamadzeka zvikanzi imafana musarohwa neana saizi yenyu ndiri kuda kuti ndishande nemi eji yenyu yakanaka zvikuru ndakutokutipirai kuti kana maona ndakudedza mamabhenda auye pano zvinozvo ndichadedza mabhenda akauya panapa imi michitsvetera ichi vamwe anoridza muuna wakashota muchikwata chenyu ichi muwafite kutora kuti chi bhenda renyu riendere mberi ndomusi watakatata kutofunga takutodzingwa panapa wamane tikadzingwa tisana mari basi ungasvika masvingo netsoka here wakomana tingotaura tiri tu nemuzukuru wacho tasara tiri tu zveshuwa dzimara mukoma Deno vakazonodzoka vese futi mukoma Timothy yana mukoma Deno vaya mukoma Timothy akanzi iwo ndakatiwo chidi iwo enda hanzi chakuda zvishomba wadzokera Deno zvikanzi iwo akaenda nemawaya nokuti mawaya edu magitara edu aya aienda muzukuru kuti kumabridge uku akange achinge adambuka waya paya mabridge achanga ari manyuwani magitara manyuwani saka aidambura mawaya saka pakuya nekitira vakaya nemaspare mawaya kubva kuSouth Africa saka mukoma Deno vakati musi wakadambuka gitara ravo pakunotora mawaya ekuofisi vakabva vamasiya ari muhomwe saka zvanyorwa pasi kuti uyu atora waya papazooneka kunzi Denford aenda newaya asi hadzina kuzodzoka waya dzimwe dzemaspare vamadzeka vakati iwe Denford wakaba mawaya angu enda kujeri zvocho vakatopika 2 months sapanguva yacho iyoyo inini papa atasara naGoodman tiri tu pana chomi wangu ndopakauya mumwe band hanzi Benson Sakala ndopakazoridza ndikatotsvetera chimwe chimudhara chairidza bass chaibva vanzi vanga vane contract kuchitungwisa chairidza bass guitar ndachitsvetera chimudhara changu chiya mudhara pano pane instrument rose neuniform ndava zvishuwa tamukonesa mbasara kumadzeka tikati 1 panguva yacho ndoguva yakazofona mukoma Adhima yakasenga vachibva kuMarunga Brothers
amai vanga vakona nawo chii vanzi muntu wakafona achikiriridza kune mazifoni akiriridza ayakirikiri vatadaira zanzi ndanza kuti kumatsika kutoa munhu wegitare zvati chokwadi ndakadaira foni yacho uye anga azvinza sei hamene munhu anga apa information kuti kwamadzika kudiwa munhu weband wegitare hametu ndiani anga pasa information iyo asi vakatofona ndinekatoda ngati chokwadi uyai zveshuwa mangwanani ndakaona mukoma kazenga vasvika vakauya nekabhegi kavo kadikidiki kadai so vachitaudza kuti vanga vachitoro vechidiki asi pakubereka vanga vari vakuru zvavo kwetiri ndavatambira paya ndikatoti chiregai ndigwena nemukuofisi mubva ndaenda navo kuofisi ndikati mai ndemai madzeka nababa madzeka vese vanga varipo vari mumuofisi ndikati mai baba ndava nechine mukoma ndaitaura kuti vakafona nezuro zashamwari basa riripo pakapinda basa paya magitari ndiwo achipractisa ndopatakatanga kupractisa zvaitooneka kunzi mukoma kasenga chavanyanya kuziva bas gita lead kumagitari madiki aya vanga vasati vakuziva vaitota kudzidzira patakatanga kupractisa nzimbo dziya namaswit 16 iyo album rekutanga riya chipractisa ini ndakangoramba ndiripo parhythm pangu ivo vakurwa lead chimudhara chaicho achiri pabase chainzi zita racho manje ndakanganwa zita rechimudhara ichocho madrums pana chomi mabukwa goodman goodman uyu arova madrums ake paya zvakanaka uyo chimudhara chiri kurova beso zvakanaka takazoti imwe weekend tiri pakati pekupractisa taridza imwe mande yataita off mamande aya dhara adzimbodzokera kuchitungisa kumhuri yake adzoka topakauya rumwa chigunwe chinzi kwai anga panga paita padhumaniswa here ipapapo chimudhara chine chachadhumanisawo vana maiguru kumberi vacharumwa chigunwe 1 vachadimbuka chigunwe chache vadzoka kubasa machigunwe mai anga akuridza mai madhodhodho apa otumanzidza baba shelodi Jenford sada dzaperawo vatobudisawo kaya zvikanzi zvinotodii patodi mabuku atomudzosera here pabasa katoenda akumba ndikatoti mukoma sada ngavadzoke pabasa vadzoka pabasa saka manje ndokusimba kwakabva kwazoita chiband chimudhara chaimba chazomiswawo mukoma kasenga vapa lead ini mabuku andiri parhythm uyu mukoma Jenford sada ari pabase guitar chomi aripo chomi ndiye goodman mabuku mwanasi wangu aripo pamadrum park takunatsokuriyesa manje ndopatakakwanisa kuwana mukoma mubva vafambira mumastudios unana Grammar Records ichiri kunonzi kunana kuSouthampton vapiwa madates zvoroti nini patakatanga topinda mustudio tichitanga kurekodha album yekutanga inonzi maswiss 16 iya ndaitorohwa nehana zvisingaiti hana yangu yaiita kurova tichibuda dikita mumaoko nokutya cheto tavakomana studio ende tasatambozviita that was my first time kurekodha takarekodha dzakati wande nzimbo idzi vakazoita kudzipika kuti ine kwaitwa inonzi audition takatanga taisa audition patarova about 16 masongs atata practice atairehesa kwauchibva kwazouya kwambva vazopika 6 aipinda paalbum zvikachiwa murekodha yabva tarekodha iwayo saka zapana ndopana namasweet 16 vana dzimwe dzacho ndichazokutaura kandadziyoka ndo damba ripi rekutanga rinonzi maswiss 16 ndiregore ripi iri ranga rari muna 1993 bhozi vomukoma kasenga vakaya muna 93 muna february march muna naApril ndopavakauya kumatseka saka tongoti muna 93 imomo takabva muna naaugust september rakabva ratonobuda album racho nokuti kare vaiti vakarekodha rasinganoni kubuda anga anyora nziyo ndiani ndivo mukoma adhumaya manje bhozi ndovanga vabva kupi kubhendi guru vane experience yekuti zvinoitwa so hani mazvona kwauchibva tanokanda maswiri 16 yayo mba yarowa pamhepo kwamadzekawo kuzvinhu zvaitofaya kunight club zvitofaya dzimarirawo tazokanda rimwe futi ainzi zinoerema muna 93 takuyambuka muna 94 momo 94 iyoyo takanda zinoerema kumba yabuda pana kaya kanonzi kufurirwa uchiramba kaya kubva ipapo
ndopatakazoti 94 tichiramba tichiridza mukoma kasenga ubva wazoita get married kumudzimai wavo wainzi Austin vaibvawo kumusha kumwe chete koko kwakabereka dango ravo mwana wavo ainzi Tawanda kuzimai guru vakatoya nhumbu mwana akatoberekerwa pamadzeka mwana achangoberekwa mwana Tawanda uyu vamadzeka mhenu vakabuda vakaendepika kwavakafamba semunhu webusiness rake aingofamba achibuda saka vakasiya vakangotiwa mhenu vakasiya akatiwe nditarisire kuti ndione kuti bhendi rangu riri kuridza zvakanaka here munhu yamba asvika akanyepa kanzi vakasenga vaimboti vakabuda vakamboenda kumba kwavo unoona mwana havachadzoki wozoita vozodzoka papaya achinyepa zvake dzima ramadzeka vakasvika vakati shamari vakomana bhendika maguta manje rongedza instrument rangu mupi mustoreroom chibva panapa ndichadukuona mbva tafayo pamadzeka pa 94 asi anga akunopera but ipapo still remember kuti takasiya ipapo tatorekodha kana amba album rechi3 rinonzi androdaria androda tairekodha uku asi asati yabuda ava madzeka vati fire apa hatina kana kokuenda saka mimi chamaifayirwa inyaya yekuti anzi mamusingateerere munhu wandakasiyira inhawo yekuti kwanzi mukoma vakanonoka kubva kumba kunoona mwana ndonyaya yatakafayirwa pamadzeka saka tongotiwo pamwe vangaona kuti zvaitawo bhozi shuwa tatakonzera kuti vamutse imwe night club bhozi takavasvikira vafuti vamadzeka vanga vasati vane mari futi ka vaiva nechiforofo chataipusha chaiva chechurustart asi vakazotenga benz staridza benz chaichaivo vakatenga benz vakavhura rimwe bhawa kunyamapanda vakavhura rimwe rekwamurehwa reya rinonzi madzekasbeg yemurehwa dzekasbeg yenyamapanda tisu takashanda kuti vavhure kweseko chirepo pavakazosvika pavakushayika vamadzeka vakazotouya vakatotenda kuti vakomana ndokutendai makatisiyira upfumi vakauya vakataura mashoko achiridza paguest lodge mutown asi tatatobva wedu kwamadzeka right tauda kutaura maivo kuti kubva kwedu muvhi yedu kubva kuharare kubva kwamutoko to harare papakaoma ipapo bhozi mukoma kazanga vatobvunza omana mune hama here dziri kuharare tina hanzvadzi yedu ndina hanzvadzi yangu iri kupi iri kuzengeza 5 koma Denford sada akati ndini mukoma wangu ari kuEpworth iwo mukoma akasanga akati ndina mukoma wangu ari kupi vari kuchitungwiza kuunit M akasenga anenge ari kuarmy vavo takaomana muvha yatakuti takutopinda kuhama dzedu koko kusvikawo zvinhu zvedu zvadi zvamira zvakanaka tasemunhu hatina mainstruments tichatambura tongoshinga svika zvadi zvaita zvakanaka tauya paya gore ranga ratopera 94 tauya paya muharare taaprocha hama dzedu zveshuwa vatakomoteta inini nemuzukuru wangu taenda kuhanzvadzi yangu nokuti muzukuru wangu achionasisi wangu ndimai vake vatakomoteta but dambudziko ratatinaro manje nderekuti mari manje posi tajaira kuti every week tichiwana zvipei zvataipiwa ipapo but apa manje mari manje yanga yakutinetsa manje kuti pozi chimwe chachanyanya kuti shungurudza inhawo yeinstrument mashow chaitonetsa show chaikuti unzi uya mutiridzire tati tikasvika pabhawa tichitsvaga show toengosimbi kuruta sosonzi tikuzive imi android yanga sichabuda ipapo asi dai anga ari mukanya kana dai anga ari mutukudzi takupai show mimi hatikuzivei apa toti show iri kunetsa apa futi instrument chachairo riri kunetsa hakuna kana kiti chachaio kuti unowana kuti kwai inenge kutohaya kwacho kaiwana inenge chidhura tadaro paya takaona moto saka panguva yacho yatatichiri kwamadzeka kupaiwaya mumwe mudhara ainzi Joseph Maredza vaiva nechimwe chikwata chainzi mufesa aizvitwa mutingers combination vaiva nechikiti chavo chavaigara nacho chiinstrument chavo ichoyo chaita sokurirawo saka vamadzeka akatombonge vataura namukoma kasengaenda asingaziva hangu kuti vakambevadi kutaura vanza mandiri kudai kuti saka zvakazovapawo mukana wekuti foni dzodzi dzemalandline dzadzichiri dzakazara vanzi navamaredza vakomana muri kupi zvanzi tava kuno kuharare vanzi uyeka kunoko bva mukoma vanogara dare navo dzimara vazoti vakomana ngavachiva vagare kupi vagare kumba tatava muna 1995 ndokusvika pavamadzeka paya pavamaredza paya kukwadzana 5 uku patagara pakwadzana 5 paya dambudziko ratatinaro still ndire instrument asi muchinda yaigara ipapo mutingers combination
aiva neinstrumendi yake nemota yake, but kuti atipewo kuti tinoridzawo uko tichiitawo mari anga asingabvume. Aida kuti sa aida iye aiva nebhendi rake saitotiwo bhendi rangu chichi. Saka panguva yacho ndo patakasangana nechikomana chinonzi Nhamo. Ichi Nhamo chacho yekuti nhamo yekutambura chacho yekuti kana chikafu nokuti mari dzavanga vangobuda vachienda kubasa kwavo vachishanda kodhumusha uko mahofisi avo, isusuwo tongosara sebhendi. Asi pakugara svatati isi seboys atiri mu1 room tiri 3, iwo mukoma Kasenga sezvo vanga nemhuri vanga vakapiwa imwe room, saka tine 2 rooms dzataishandisa. Mukoma Kasenga nemhuri yavo, kureva kuti Mukoma Kasenga namai Tawanda naTawanda ari muchechi, isusuwo tiri mabhachura tiri mumba meduwo. Sevanhu vanga vane nguva pasina chikafu, pasina mari, pasina kuitwa basa, chikafu chazobvepi? Hapana kuwabva chikafu. Sadza charo chairo varume isi taigona kuti kana mwedzi chaiva kana mwedzi miviri tisati taziva chinonzi sadza chii. Ndonguva iyo nguva tairarama zvakaomarara zvokuti ini ndaida kutova nesere yekuti ndaigona kutoenda kumashops kuya tichinokumbira vanhu ma50 cents ekuti tenge half bread. One tsitsiwo asi ndovatenda vagare mukuwadzana 5 nokuti vazhinji vacho vaindirwisisa vakaona ndasvika, nokuti vaingondifarira. Vakaona ndasvika mukoma ndokumbirawo 50 cents nditsvagewo kana half bread kumbako tine zhara zvecho vakomana taipiwa 50 cents iya totenga. Ndaizorowawo semunhu anenge ane nzara ndosirawo Jenford Sadao naChomu ndovasirawo chingwa chokutiwo vakadyawo tomwawo mvura zvatovharana zvemusi uyo. Asi takaita nguva yakati rebei. Kuadzimai anga ane mhuri, mukoma anga ane mhuri manje vanga nekaadvantage kekuti vanga sisiwe mukadzi wavo vaigara mukwadzana 6 ndo vanga mukuru wavo chavaendawo kubasa vane chimwe chimota chavaidriver. Saka vaigona kuti maiguru vakaona kuti zvapuresa vomboendawo mbonodya kwasisawo kana kuti vopiwa zviufu vouya vobikawo kumba. Vabikawo zvesho maiguru vaiziva kuti vana bamunini vangu vane nguva vasati vadya chinonzi chikafu, votidedza vana bamunini uyai. Saka taigona pakurwoka munongozivawo zvenhamo kamusi wakawa tikitiki kakadai ungoti 3 munoziva semachinda. Ndo pandakadzidzawo kurwa chikafu fatsa kuti chero izvozvo mukati papuleti yesadzapo handitori nguva yakareba nayo, ndototumine zvezvandaguta ndendatopedza bhozi. Ndo pandakadzidzira kurwa chop ipapo panguva yacho bhozi yanga iri nguva yenhamo zvesho nguva yenzara. Sasa zvinewo takazotofamba kwenguva Android yangotsikirirwa iri koko haisi kubuda. 95 iwo wapera kuti tirongotambura kudaro. 96 ndopakazobudawo iyo Android. Panguva iyoyo yabuda Android ndo panguva yatakazotangawo kuti ndime Simbi, alright, uyai tikupei show ndimakaridza Android, uyai tichiwai muridze. Tobva hapano pamainstruments manje taibva takrosa kubva kuwadzana uko kuti ikrosa kuya mudzivara sekwa munhu anga ane instrument koma Shepherd Chinyana ticha koma Shepherd Chinyani nemwe mudhara ainzi Chimuteko. akomana hanzi kukurukura kunge wapotswa nditika zvinobva kure zvemagitare vedu magitare unoona aya ari kuita nawo madanha nevamwe vanhu aya kaya magitare aya vamwe vanhu vakatamburira because vaona vakuimba vakuridzaiko zvinezvi vachikurumbira kavanenge vakabva nako ka aiwa runenge ruri rwendo chero ndiye ka mukomana anonziye ka Sam Mabukwa mamunzwa paka achiedzaka kuti tsanangurirawo naiyewo rutivi rwake nemasanganirano avakaita namukoma Adimaya Kasenga kuti aiwa anga ari makwikwi chaiwo. Sine yazvo regai timbotizororei panapa timbomwira mvura. Asi pakumwira mvura pacho tinenge tichinzwa hedu kambo kubva kuna iye Adimaya Kasenga no Ngosimbi crew da kukwapaidzirai kambo kanonziko Musadaro.
pawakaburitsa kaantirodhans ndo pazvakatanga kunyatsokuita kazvakanaka kazvanga zvaakufaya nditi karaiti chii chakazoitika semabuku amudariro ka kumbotipawo kanhoroondo ndo pakabuda album inonzi njere ngoma akati ngatitenga ichi track wakomana pafirst quarter kana album redu rikatengwa zveshowa njere yakatengwa and pekutanga it was the highest pakutengwa kwemaalbums kugrama and yanga ine 48,000 panguva yacho mukoma akati taona motikari tuta 24,000 komana ngatitechi kanzatu kedu kaya katidi tutenge track tatenga track iri yari zvacho asi track takaritenga risingafambi ivo akati tucharovera mashozi tichiita kuti tiite engine overhaul tizoipendesa mota tizonatsopinda nayo zveshuwa zvakaitika ende ngoma mare dzavaya vakuona kuti zveshuwa zvinhu zvakudii zvakupota zvichiendeka zvichokwadi murume akashinga nokuti hatina mubvere tambodzi mari yerenti kati mari yemagetsi kati mari yemvura vaingoziva kuti boys iri kuvara zvavo nenzara mukati umo but zvinhu zvichafamba zvakanaka saka zvakufamba zvichiwa mukoma wanga kutsvagawo mashozi mukoma Joseph mari dzavaya nanhasi vari kukwadzana zvichafamba zvakanaka vachitsvagawo mashozi vachipinda kwese vachidi zvinhu zvichitofamba wena uyu mutinga waya panguva yataikuwara paya zveshuwa aingoita seanotishainira bhozi aigona kuti vakabika chikafu zvechokwadi vafana hake vese vaigona kuta matutu echikafu panze apa ione nzara kana kuti 1 week hapana nombokuti ndeipi apa hakuna vairova svika zvapera zvaitotanga zvitu zvokutotishainira here never know dzikuzoti ari rimwe zuva panguva yenzara pani pandandasiya panguva yatanyanya kuwara nezharapa takazongotiwo ndichingofamba mba taona chimwe chimhukawo chachichiri mufenzi yechikoro ndatoti mhuka iyo ndinoona mhuka iri kukamina ndikati handikadzingirira ndogona kuibata mhuka iyi zveshuwa ndakaidzingirira mhuka ndakatonopinda nokugedhi rechikoro ndikatanga kumhanyisa mhuka iyi ndikaibata saka ndakaonekwa nemadhara emaraini mva atoya nemapanga madhara aya tiona 2 minutes pazara takatozoita zvekubvutidzana nyama yayo kudai ende nyama yayo takairova isina kana sadza svika yapera kuti taingoti nguva dzinobika vamwe tongoisawo nyama yeduwo pastovhu tatine chistovhu chedu 1 mhuka yanga iri mhuka rudzi inenge yanga iri tango imhembwe here yangarwa kumapadhok unoti aigara kudhuze nekumapadhok yanga yaivhimwa nevakomana vanga vaivhimwa kati vanga vairova nerekeni here nokuti yaibleed yanga isina imwe nyanga saka ndo zvakanga plus gumbo saka yanga isina power saka mhembwe yaya vanhu vomaraini vakutibvutira futi nyama yayo asi takazowinawo chidya ichi bcause takazoitawana kuti nini chome wangu nadenford wangu takurudzana nemwe angadaro tide tisina kuita simba papuka takatobvutirwa asi taibika nyama yayo tisina kana inonzi sadza chekuleft kana chekuright tatisina zvokutoti akangopera zvinhu zvacho zvaisirisa plus pane nguva yemwe yekuti nguva yemengo yayi nguva yemengo yayi mengo mabhuru mengo aya ndo anyanya kutiraramisa bcause taiti kana tikaotoona panext door pedu kwataigara paya nevamwe samutoko yapo ainga ari sawira wangu saka ndo painyanya kuti mabhuru mengo ende muti waitotanga unoziva kuti vakomana ari apa kune nzara saka regai tikunudze mwari vaitangwe vanhu vakanga vakatozvigadzira kare mabhuru mengo ayauya asati atoibva taizoita kagame kokunoto samutoko asipo nasingaono taingonyagwaira tinosvika totema wato tu taitoziva toti musi wacho tiri covered bcause aizomatsemura tosasauti totomwira mvura totovata totomuka mangwana kuseni toita futi semuichi taitozofamba titsvaga pane mabhuru mengo pambai totokumbirawo vamwe otipa vamwe vacho vachitinyima zvaingosiyana siyana right zvadaro payawo dzimarirawo album njere iya yazobuda manje yarekodwa tatenga track iyaya neno ndogora ndakazoti chirega ndidi ndirorewo mudzimai ndarora mudzimai wangu muna 98 umomo anondei mudzimai wangu ndinaina nhasi kureva kuti
tane 17 years dzakakwana ende dango redu rekutanga ndimolin mabukwa anodzidzawo padziva rasikwa I1. Second born yangu ndialek mabukwa aripo panumber 6 primary school ari grade 3 molina form 2 kozita wakadi kamusikana kendinako liara. In fact muna 99 umo takamboita mumukomana akashaika saka molin wa 2000 saka ndotiwo 98 99 chikazorekodha album rimwe rinonzi pamuchero Tobias muna 2000. Pamakarekodha pamuchero Tobias maigara kupi? Taigara ipo pamaredza pakwadzana pa5 tikarekodha pamuchero Tobias, tikarekodha ziviso ana adzimurai moto, tikarekodha inonzani vimbane chako pana chitima nitakure paya kusvika pana dzidzai ya 2001 ndo ya 2003 ndo yekupedzisira zimara mukomawo azorwara. Pane vavakazoita accident muna 2000 vakaita accident muna 2001 zvino ndo dambudziko guru rimwe rakakonzera rufu rwamukoma kasinga asi vakawanda vanga vasingazvizivi. Chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti musi wacho uyu tatabva kutaura nhaurwa yekuti zvino mota zvaya kufamba mukoma madimatiso mastedo pachi pa ownership tigofara kuti zivato takatenga tose mudziyo kunyari havo ivo mukoma kasenga wakanga waisawo mari yakati wande kudarika dzedu semunhu aiwanawo mari yakawanda uchiri pamaroyalties pacho. Ivo vakazotiradza kuti ano mota ndeyangu imimi ndanda kuti ndozodzoserai mari dzenyu kana mota yakufamba, asi havana kuzoita sekutaura kwavanga vaita nyengo. Mapepa atanga tinawo atakanga tasainira napasi aichengetwa nomumwe wangu Denford Sadawo but anoti hachamaoni manje mapepa acho iwayo, saka tangozoona kuti zvakatovharana bhozi mota ichi yakatozotengeswa pavakashaika zvese neinstrument riya saka accident chi chakaitika patsaona paya chakaitika manje ndechekuti mukoma musi wacho taitova neshow paSunset akatoti afana mimi chifa ndaunosiya instrument kupi mozokurumidza kuenda kushow pamwe wanga kutembawo here kuti izvozvo ini ndandakupota nchitoka ndikawana kamukana ndopota nchipractisawo malead guitar kufamba kwaita nelead guitar ndisingachanyanyi kupractisa rhythm ndichipractisa lead yavo. Saka pane pambokuti vaimboti vanonokei vonzwa ata kutoridzana pamuchero Tobias idzi vototi afana saka afana anogona kutoridza naye. Saka musi wacho vakatoti mufana kuridza asi ndodzoka manje havana mbotudza kuti vari kuenda kure kubhuruwayo anowana apa tine show muSunset. Musi wacho yoyo zveshuwa taenda kuSunset tatoridza ivo vaenda zvavaitamisa shamwari yavo vachanisa shamari yavo kubva kuno kuHarare kuenda kubhuruwayo. Ranga rigoro ripi? That was 2000 muna 2000 tatichiripo pamaredza post 2001 ndo patakazoenda kupi kuNorton. Saka muna 2000 umomo ndo pavakaenda kuBulawayo. Saka vakunodzoka vanotivo vakasangana neimwe BM yakabuda mumaAvenue asi robot ranga riri green ivo ndo vanga ne right of way kobva vaita head on kupikoko Bulawayo manje hanzi muAvenues kuBulawayo. Saka ivo vanga tori muhighway uyu weBM hanzi atova mukaradhi aitobuda muAvenues. Saka anga akatoitoka BM yacho apa iye kwake anga ari red robot ngoma kasanga ndovanga ane right of way kwabva svika mvaita head on. Saka vari vano kumberi kwefedha kumotikari kwabva mota yatoparara front yose trailer yakanhongerwa mheno pane koko ivo mva vakwara. Saka nonzi vanga vakakreka backbone pano pamunoona pano pamuchero Tobias pavidhio papa pane skare black rinobuda riri apa tsaona iyoyo. Saka zvadaro paya tozonzwa isusu kuti vakasenga vaita accident apa muri kushow apa tatodzoka kumba zvichonzi vatotransferwa neambulance kubva kuBhuruwayo kuendeswa
vakambe vaendeswa kumupilo bva vazotransfer bva mupilo kusvika kuendeswa kuparinyatwa kwakuchibva vazobva kuparinyatwa kwakuzouya kumba vachiti vakunzwa zvakanaka saka from there backbone yavo haina zovaitira zvakanaka toti ndingangoti mazuva acho iwaya ndo mazuva futi vanga vasiyana nemudzimai wamaiguru maita wanda waya sei vakasiyana namaita wanda ndingangoti chakatanga kuitika ndechoti tawanda akatanga kushayika tawanda ashayika kwauchibva mukoma ashayikira kuita wanda paipo pavamaredza paikuwadzana saka dzima ravaungozoita ini vakatombonidza saka inini ndauda kusiyana chi nemudzimai wangu ndoda kutsvaka chimo mudzimai ndokuzotsvaka mudzimai wavo iwo maiguru vakazosara mainedhara ndokuzotorwa kwavakaita mainedha vanonzi shila anzi shila senema yavo handichanatsorememba asi kumushaka wachibva kupi vanobva pamhondora saka vayani hanzva dzavo ana Lloyd ana Tsano Lloyd aigara pa2 pakuwadzana 2 saka maiguru shila kuya kwakaita muna 99 ini ndandatova nemudzimai wangu dango rangu ratochaikawo ipapo ndatova 2000 chizoberekawo Molini wamaiguru atu saka zvichitoreva kuti maiguru izvozvi mwana wava naye musikana yenetho iye ndofunga iko zvino zvaatokura shuwa iko zvino zvaatori kumafomu muchakadaro right saka maiguru vavayawo ndonatsokuto zoya kwavakaitawo muchikwatawo aizotanga kuwiranawo namukoma achigara vasina mukoma pamuzvimwe zvakawanda havana vanga vasati ndofunga vanga vasingazivi kuti ana bamunini nemukoma wavo uyu kasenga vabvira kupi nokuti nditaurira paishu iya yakazomboitika kuti vakashaka mukoma vakazomboti hamufaniri kunge mushandisa sara kuti ngosimbe mushona mekunge instrument ratengeswa motikari yatengeswa saka ndikazoti aiwa mukoma sati tasvika kweseko semu maiguru vauya makafamba sei namukoma kasenga right taifamba but zvinhu zvazvakuita zvichichinja manje zvokuti pamari dziya dzemarecords chokwadi chaicho isingachabudi pachena bhozi pakatsikiswa albhamu irori ndingangoti pana chitima nitakurechi chitima yakatengwa kaimi saka manje mari chaidzo papakuitika kachitsotsi like kuti havachawini mapepa aya zvataita pakutanga nokuti inini I still remember first quarter kwakauya mari vakatoti asi vakauya vakanyora nebopwet manje kuti kwabuda mari 11,000 iyo yanga yabuda 186,000 panguva yacho zvikanzi pa 11,000 apa mabuku aune 3,000 ujena ane 3,000 chose tine ma 3,000 chaitozichaina futi navo pachi pa 11 year inini kubva ndangonyumwa ndikati ndikubva ndatora vakomana ava bcause takazoita mukomana afu takazoya kuzobatsira chomi pamadrums ainzi takawira kembo komana ayanga aurudza madrums ndiye futi akazoregodha madrums pana njere ndiye futi akazoregodhawo madrums pane dzimwe tichiuya kumberuku takawira ndataura namukoma Denford sada kuti vakomana handeika kukamba ndinovhunzwa ndizvo here zvataitwa nemukuru taronga paya taenda kukambani paya tanoradzwa pakombiyuta zvikanzi ngosimbi group ndimi notungamirwa nadhumai kasenga kati zvikanzi aiwa mari dzenyu dziri apa tasaimoni pana 186,000 mari yenyu iri apa saka waone nyaya kuti musoro wemota uya wanga waparara pamwe wanga wada kuti vachinotenga here uku but semunhu wangada wangotudza chokwadi but ndaona sokuti nokuti government yadi yachinja apa amunozoona kuti mararamira tachiita mashure apa zvatochinja tasvika paya zveshuwa samukoma akazoti vakubvunza vakomana ndiani aronga kuti muende kukambani kunovhunza vakomana vanga vabhaiza zvikanzi ndikupai mari bcause kukambani zvakanzi vadedze vakasenga vauya kunoku vavadedzwa vakasenga vauya zvikanzi zvichoda kuti ngosimbira mberi podai zvino mukatanga kudai sosososo madi mavapa mari dzavo sososo saka mukoma vamwe vakazowedzerwa kusvika pama 24,000 inini manje ndakabva ndangopiwa 11,000 imwe yese yakabva yabatwa zvikanzi ndiwaronga kuti muenda kukambani ndo pakatangira magepi pavo kuti
alright hazvina kuipa, ndakapiwa 11,000 bva ndakatoronga kuti njanobva ndanorora mudzimai wangu, ndobva ndanovaka musha rangu kumusha uko, ndakaronga ndada kuvaka mimwe musha ndaiona kufamba kwataita tichipotererawo neband bosi panguva yacho tata kupindawo muna nagokwe uko nguva yadonje taiti tikapinda muna nagokwe tichadzoka tine mari yakanaka. Dzimarirawo tazoona kuti alright ndo zviri kuitika, saka mukoma akazopedzera watisa pamapercentages. Still mapercentage acho iwayo nezvakazoitwa nepirates zvabva zvatidzosera kumashure. Muchirungogara mukwadzana? Tichirungogara mukwadzana, asi takazoti 2000 iyo mukoma manje vanga kuti vavhiringana futi nesu kuno vovhiringana futi namudhara maredza 2001 pakaita kuna mudhara maredza vaivhiringana chi inyaya yemari dzekumashozi. Ya pakuti isusu mari dzekumashozi kamunoza tatisina taitopiwa taitotambiriswawo sevashandi kuti komana mari dzataita mari dzenyu dzozobuda musomandi soso, saka mukoma mari dzanayo ndo vaita manyaya dzemari, saka amene kuti vakazokona napapi panyaya dzemari woti pakatombomuka sotofika anenge kakusakuwirana kakanatsosimba kutoda kutombomutsana fight yachayo, but mukoma mari dzavanga ari munhu mukuru, mukoma akasenga vanga ari mudiwa vanga kuti rega titame pamukoma sezvo zvinhu zvedu zvakudizva zvakuflow. Saka zvichireva kuti adhimaya panyaya dzemari apanga akunetsa? Ya zvazvakuda kuti netsei bhozi. Inini pache zvangu vakatombe vanipromisa kuti mabuku ayowe takuenda kuNorton, taunogara Norton vanga vatowana pokugara. Zvisho takasvika tikagara Norton, kanzi inini ndikapedza kubhadhara stand yangu mabuku ayo njakubhadhariro yako stand, ndakatotarisirawo zvechokwadi, but takapusha kubva ipapo kusvika vazinosvika mukushaika handina kana stand yavanga vanipromisa iyo yavo futi yakange vaita yacho yakazosvika futi pakutengeswawo simara vazoshaika muswa muna 2004. Chakaita kuti ashaike chi? Vakaziva kurwa, saka ipapo manje vachanatsoziva kuti backbone iya here, because vanga kuti vakarova chikafu chaichacho vorutsa but kuti titi kurwara kurwara ndoramba bozi ndikatarisa izvozvi maiguru kuna maiguru kana even mwana musikana vakasiya vese they are very healthy. Maiguru vakatozorwawo nevamwe baba mukuru wavari kugara navo, but vane utano hwavo hwakanaka. Zvoche mukatarisa mwana mukatarisa, saka ndinonatsa kuti ivo mukoma makore sandaifa andaigara navo vaiva nedambudziko ravaiti kidney here kana kuti, asi vaitombopota vachienda kumadoctors vachinzi pakidney apa hapana chetoona chakaipa, but vaigara vachiti pasaidi pangu. Asi pane nyaya yavakambondudza vachiti kwanzi vanenge vakashandisirwa tauro ravo here rekugezesa chairo vachiri kwana Michel Jambo kumusha kwavo kare vachiti kwanzi mitauro rangu riro hanasi tozomboriona futi rakabva radisappear. Asi zvinonzi nokuti pavaenda kumasikani inini vaindudza masikireti avo ose mukoma akasenga, ende vakatombondudza kuti kunotova nemwana musikana ari kumhangura here aiye ndofunga kana kuti akatororwa musikana vaigara vataura nezita rake kuti kune mwana wangu ndakataura nemumwe musikana wangu ukupi kumhangura mabukwa vachigara vachindudza. Saka nyaya yekuti of course mwiri yanga yadzikira semunhu munoziva kana ukanga uchiti chikafu uchirutsa chikafu chirutsa hauiti mwiri wakanaka, unopedzisira wapera. Saka ipapo handichanyatsonzwisa, asi vakashaikira kuchinoi hospital ndokavazoshaikira vari vakavigwa kumusha kwavo unoti ivo kwakasenga chako kudzinde ravo chairo kunonzi kuzvarai kundokune dzinza ravo, asi vakazenge vatama zvarai ndekupi kurungwe ihurungwe iri yeurungwe, asi vakazenge vaya kunonzi kwachundu ndo kwachief chundu ndokwakazenge vatama namai vavo, nokuti mai vavo kuzoita mukoma wavo mwanga ari muchinoi anga achigadzira masofa anzi Sofaland ari muchinoimo akazoshaikawo futi mukoma iyeye anga akutawo futi zvemagitari airidza nechikwata chipo vanga vasina chikwata, asi kuti vakazembe vada kungodzamba kuti vazongoda kuita advantage kuda kuti ngosimbi, but ngosimbi still zvaivarambira kozoita ivo maiguruwo futuko vakazomboda kumbotova mbomisa ngosimbi
but still vaisangana nematambudziko akawandisa kuti vanhu vanga vakuziva kuti Ngosimbi kwakuna semabhuku. Right. Adzimai Kasenga achiri kurwara mashows maita here? Isusu taita mashows ende ipapapa chaitika kuti nokuti inini ndakanga ndagara ndatobata lead kare nekutoziva kuti kuimba kwavo kwavanoita vanonga vachitamira papi pakupindira pamhanzi. Saka inini ndatogara ndatodi ende mozi chakaita kuti ndidzidze lead guitar nekudzidza mavocals. Chii chakaitika ndechekuti rimwe zuva vakanditi tichiri kuwadzana chatisati taenda kuNorton, tichiri kuwadzana vakaonanika ndichipractice lead, vakaradza kuti havana kufara nazvo, vakati iwo mabhuku haikona kumhanyira kungopractice lead nokuti lead ndeyangu nini, iwo maridhim hausati wakuziva, hausati wakunatsokurova zvindoda chaizvo chaizvo, anomaona. Saka ndingati dzimwe dzenguvawo ini zvakanditorera zvakaramba zviri mubrain, sei mukoma ndindiramisa kuti ndiridze lead, sei mukoma ingondiramisa. Saka zvakabva zvandisimbisa ngati aurati kana mangwana mukoma akafuma akati iwe mufana iwewo handichadi kuridza newe, kana kuti iwewo mabhuku ayo kana handichadi kuridza newe nhasi, kana kuti iwe mukoma angofuma vakashayika, ndinoita sei ndotangira papi nebhendi. Saka inini beta ndirambe kanjingopractice ndokutotanga kuti ndakabva ndatoendera mberi tichiopractice malead iwayo kuti vanoita sei. Ndosa muchiona iko zvino izvi ndikarova live show vanhu vanotofunga kuti ivo mukoma Kasenga varipo zvese voice nelead yacho, because ndakazoshifta ndikati inini lead yangu lead yarohwana mukoma Kasenga chirga nichitora ini kwakuchibva ndachiisa mumfana parhythm kuti Ngosimbi irambe ichiendera mberi, ndobva ndamutraina exactly zvinhu zvandaiita. Saka mufana iye ano knowledge ndakapa ndakutaura mamiriro aita chikwata manje. Right, satasvika ikoko mukoma Kasenga vachirwara ndiwe semumabhuku wanga wakutungamira chikwata cheNgosimbi crew. Vachirwara kudaro maiguru maivaonawo here? Maiguru taitovaona ende takatombonge tichitoshanda tose, but chakazonetsa nechekuti mukoma avo vekuchinoi Sofaland ndovakazouya vakada kuporonga zvinhu zvese kubviringidza, bozi vanga vada kutisa futi pauranda hwakudhara uya kuti taridza mari hatichadzoni todini, ndopatakazoa vatoshayika ipapapa. Vashayika bozi takatomboita 2-3 mashows navo kwana maijojoko mutaundi, tiona mari dzose voda kutora ndivo, voda kuti havachadi kuti tiite offset atakataura. Saka maiguru aizvitambira seizvozvo ipapo futi zvokuti mukoma vaende nemari vachididi vaite zveofisi yemari, maiguru vanga vaitopokanawo nazvo. Saka isusu ndobva takangozoona kuti alright regai tingosiya havo as a family yakadai kwaKasenga, isusu tingozvitawo zveNgosimbi zvedu zvatagara tichingoita, ndo mamisira ndakazenge ndazviita. Right. Takazombonzwa papai kunzizo manga makunetsera renyaya yezita rebhendi, chii chachaitika? Chachaitika ipapa ndechekuti patakazoburisawo damba refu reduwo isusu vakomana kuti mukoma Denford Sada vairidza bhesi nenise mabukwa naChomi, taronga albhamu redu rinonzi Rangarirai, tichotaurawo nezvavo kuti tokurangarirai mukoma Kasenga. Right, ipapo manje that was 2000, tatamuna 2006. Isusu patakabuda panews painterview paradio Zimbabwe tichitaurawo tichitsigirawo tichizivisawo vatsigiri veNgosimbi kuti aiwa titsigirei tine damba refu iri ndipo panowanika futi kamboka kanonzi Sponono. Right, vakazvinzwawo kuvana maiguru angu. Zvino maiguruwo pamwewo vakawana vakavafurirawo here, vakati ngatimanye panewspaper tinovaudza kuti nokuti ndonguva vaida kuzama kuti vacho vana vamukoma vakasenga vana master nani vazokwanisa kunge vachimirirawo chizvitoo Ngosimbi koko. Saka ndopavakati vamanye kuya kuzovharisa kwetiri kunoko. Ipapo mai ndopavakaona kuti apa kuti zita varitore zvinorema, nokuti ivo mukoma Kasenga vakatowangawo zita tatova naro. Ende ivo vakauya kuzopinda muchikwata, asi kuti vakaita advantage yekuti vanga vari mukuru pakuberekwa, plus vanga vabva kubhendi rine experience, vanga vakuziva kuti masongo anonyorwa so, ende kurekodwa kune marecording companies
vana grama nachi vana zvese izvozvo. Saka ivo zviri munjere dzamukoma nokuti ndivo vangabva vanga vachionawo kuna namukoma vaivatungamira kuti kunoendwa kunorekodwa kunodai kunodai hanimaona ndosaka muchiona takazoti aiwa maiguru isusu kuti Ngosimbi Crew inzi hatichaishandisi tinenge tatofa tatopera tose kuti nini mabuku ase mabuku andafawo Danford sadafa chomi mabuku afa ya ndokunozopeteta ndopemakuziva kuti Ngosimbi hakusisina kwete zvokuti kwanzi panozowanikwa munhu asina kushanda neNgosimbi achizviti kwai ndonzi clever chakanati ningi neendi Ngosimbi Crew ngati ex Ngosimbi. Hakuna zvakadaro. Zita iri ringatomiswa nevanhu vekwamadzeka, rotomiswa nevanhu vekwamadzeka kana kwete kuti nemunhuwo anongoti kwai ndoziva nezveNgosimbi kana takambodai. Hakuna futi munhu anokwanisa kunge achishandisa zita kuti Ngosimbi Crew asiri inini semabukwa nachomi mabukwa naDanford. Saka ivo vakazvitambira sei? Vakatobva vatongoona kuti zvechokwadi plus inokuzovaudza kuti onai maiguta Simon makazouyawo 1999 pendi ratanga rini Ngosimbi yacho yatanga rini makore osaya pakatomboita. Saka havega vakabva asi iko tinowirirana hatina hedu dambudziko navo maiguru chiri papapa vakatonza kuti tinesho vanotouyawo naba mukuru vese iko nozi vakanga vatotivimbisa kuti tipawo rori yekuti tifambise tichienda. Vakatoti ndine urombo paya bamunini kutengesa kwatakaita zvinhu nekutengesa kwatakaita nhingirikiri nokuti taifunga kuti kudzinza ravo pane vanga tingasumudzira. Tikati aiwa hazvigoni zvekuti mungovasumudzira pasina isu makurukota acho eNgosimbi nokuti chinonzi Ngosimbi wadzitoro apa nemashokozve nekurohwa kwaitsaitwa nemurume wenyu. Saka right iyoyo Sam, pane pamwe patakazombonzwa kunzi Adimai Akasenga waita mudzimai wechirungu, zvakaitika here? Ipapo mudzimai wechirungu taura chokwadi sei? Unaota chokwadi hangu but zvaingova zviya zvokuti yaiva shamwari kwete kuti vakatogara vese havanogara vese asi kuti yaingovawo shamwari vaiwirirana. Ainzi Ruth musikana wacho aigara kupi? Aigara pamaijojo mutaundi zvino asi I'm sure right now akatodzokera ku-UK ende aiti vabereki vake vari ku-UK. Ruth uyu zvechokwadi umbowo hwakanyatsokuzara maijojo avo vanokwanisa kunatsokuziva kuti zvechokwadi vanhu vaitamba vese zvechokwadi asi kuti vatizokuti vakagara vese aiwa kwete havana kugara vese. Maiguru vaizviziva here kuna Ruth? Maiguru vanga vasingatozivi kuna Ruth asi Ruth uyu yaiva shamwari yavo zvechokwadi. Ndaitozvionawo hangu ini semuchinda aiva ari padhuze namukoma Akasenga Stereki. Ruth yanga iri shamwari yavo asi kumba zvazvisingaendi. Kumba zvasingasviki nemiwo mamusingazvitsewo kumba nesu kuti asingazvitsi kumba chokwadi ichocho. Right. Adimai Akasenga watisiya wavigwa kwaChundu kuHurungwe yakazoita sei Ngosimbi Crew yaridza ndobva yaburitsa towarangarira? Komba taridza towarangarira patati fambe ndakazoburitsawo rangu album ndakazvimirira ndega ndisina kuti bosi pana rangarira paipa tatakati ndakanyora nzimbo dzangu 3 komasada wakanyora nzimbo 3 saka izvozvi ndakazogadzira damba refu rangu ndiri ndegawo rose rakakwana rine nzimbo 6 ndo size yakanaka. Makazonetsana futi mega imi makomana chichachaitika? Mukoma Danford chakakaita ndechekuti ivo ndakangonzwa kuti munin'ina inini kuti ndichiramba ndichiendera mberi nokuti nguva yacho futi zvinhu zvakangazodzoka futi paya pakuda kutoomera paya. Why? Because instrument futi raenda motikari hapachina. Mukoma Dena akati todzokera futi paya parukangaro paya ini ndakumbosarenda. Vakatoti ndakumbosarenda asi kana zvanyanya kukomera usina munhu anokuridzira bass guitar unondidedza ndinouya ende zvechokwadi izvozvi ndikavadedza vanotouya kana kuri kuonzi mabasman angu sofa ndakatraina 3 kwauchibva ndatanga kupinda bees kutanga kutraina futi vanhu pabase anonzi Faro Chikada. Faro Chikada uyu ndakamuona kuti mukomana ane chipo. Zvino vanamuti uya kuno ndikutaridza kuti magitari base guitar unofamba sei. Kwauchibva ndatanga kufamba naye bijana ndakatanga kumupa mabase anandirodha
nokuti ini pandiri ndoridza magitari ose lead rhythm bass saka ndakatanga mutrainer bass guitar androda inorifambwa so saka after Kasenga makabudisa madamba ari mangani so far pane 2 ndingauti 3 pane imwe yacho haiyo hainambona iyo ndofunga yakatamenchi hainambonyayekutanga arangarirai paiva neimwe yainzi yakaitwa nayo mukomasada vari vegawo yainzi hanzi kwai hanzi chokumirira hapana asi hainambonyaya kuridzwa zvayo asi pakaipa kumagitare uko ende chinozitovarangarira semabukwa ndongosimbi crew atovarangarira pakaipa ichirangarira ke hadhima yakasenga manzwa kakufamba kwavakaita mafambiro avakaita vakasenga asi kwavari kutoti aiwa ngavazorore murugare hanzi wafa wanaka anditika Look at me,
ndokamboka tikanonziko tovarangarira ka kubva kuna yeka semabuku achitungamira ka Ngosimbi crew nokudaro kachirangarira ka mukoma wake Admire Kasenga. Right, pana paka ndakaita umanza zvakare ka yekutaurawo namai Kasenga. Ndakaenda kumba kwawo notoniko kuti kambondokurukurawo nawo timbonzwawo kwarutirwawo iwo ka kuti zvaifamba sei. Ini ndinoitwa Shila Ishe Mnyoro. Ndinobva kubhikita kwaMazungunye. Ndiri mudzimai wemushakabvu Admire Kasenga. Penny Kasenga. Ndo zita rake rokuberekwa naro. Rekuzozvipa hake pakuimba akazozviti Admire. Asi rake chairo anonzi Penny Kasenga. Penny ane vana vaviri. Pretty Kasenga ndiye musikana mukuru achiteera Nedha Kasenga. Right. Mimi mai Nedha makasangana na Admire kupi? Admire ndakasangana naye kwadzana ndokwataigara tese. Takasangana muna 98. Tasangana muna 98 takazororana muna 2000. Vachiri kuita zvemagitari izvozvo? Vachiita zvemagitari izvozvo. Makasangana papi pacho sei? Takasangana paitwa Big Sunday, yanga iri Big Sunday, angokumbirwa nevanhu vechechi yeRoma vachinzi ngavauye varidze ipapo. Saka ndofunga akabva angofarirawo, ndobva atuma mukomana wake waairidza naye ainzi Denford Sata. Imimi mamusati mambomona? Ndaingoziva zita asi iye ndasati ndambomona. Saka chechi ndiye amaipinda? Ya, ndiyo yandaipinda. Saka Denford auya mukati kudi? Ndakamboramba nguva yakarebesa Stereki. Mairambirei? Ndaingonzwa munhu achingotaura kuti vanhu vemagitari marombe havana hunhu. Asi nekufamba kwenguva ndakazoonawo kuti munhu ashingirira Stereki, ndikati regai ndimubvume. Kusvika ndamubvuma. Saka makabvuma nekuti munhu anga ashingirira? Aiwa, ndaitarisa hunhu hwake nekudzikama. Munhu anga akanyararisa zvakanyanyisa. Achinditiwo bvunzowo vamwe vanhu vatakagarisana navo kuti ndiri munhu akaita sei. Saka vanhu vaindiudzawo mamiriro anga akaita kuti Admire munhu akanyararisa, haana zvakawanda zvakaita sei zvakashata, munhu anongozvitirawo mubasa rake remagitari iroro. Anga asina viramboita mudzimai here? Akanga aita mudzimai vasiyana, vaita mwana mumwe chete Pretty Kasenga. Ndobva vasiyana, mai vaPretty vacho vachishaya. Ewa, pari kunzwisisika. Ndobva magara mukuwadzana mimi, makazobva sei kuwadzana? Takazobva kuwadzana mushure mekunge dzimba dzekuwadzana dzaakudhura zvakanyanyisa. Ndobva tatsvagirwa imba nevamwe bamunini vaiti munin'ina ainzi Edson.
ndobva titsvagira imba kuno kunotoni kwandiri eizvozvi. Ndobva taakugara kunotoni manga muna 2001 ndakazoitawo ndopandakazoita mwana wangu Nether Kasenga. Ndo 2001 iko zvinhu zvari kuita Nether ari form 1. Aiwa apari kunzidzika. Right. Admire anga ari munhu akaita sei ndimaigara naye? Admire munhu anga akanyarara tingati chinyerere. Handiziva kuti ndingamutsanangure ndichimisa papi. Ende kuna vanhu vakawanda vandingagone kuenzanisa naAdmire nekuti Admire munhu anga asingade zvenoizi zvekunetsana nevanhu zvei. Chake Admire chataiziva ndechekuti Admire aingogara akabata gitare rake. Ndo zvaanga achingoita. Makamona anyarara here kana kuti imimi pamakauya ndimakamunyaradza? Admire anonzi akangokura akangonyarara mukukura kwake kwese. Right. Pakunyora nziyo dzakainyora sei? Admire airota. Saka aiti kana takarara zvaigona kundimutsa wonditi mai Nether muka undinyorero mazwi akati. Ndotomuka usiku ihwoyo ndobata peni ndomunyorera. Because aiti makuseni ndogona kuzokanganwa kuti ndarota kuti chii. Ndobva ndazomuudza kuti uri kuzviziva here zvawataura manheru? Kuti handisi kuzviziva ndoti wataura zvakati. Sepapi pamungati mimi akakambo akazvichokwadi akandimutsa ndobva ndamunyorera mamazwi? Sapana pamuchato waTobias. Akatondimutsa uri usiku achitonditi muka achiti ndandiri kurota ndiri pamuchato ndichiperekedza muchato. Saka ndiroda kuti nditokomboza song yangu inonzi pamuchato. Ende video iroro handifungidzira kuti rinokwanisa kuzoiswa munhu ndoda kuti rifiche iwewe. Zvino ndo zvakatozoitika? Hongu ndo zvakazoitika. Saka ipapo muchiri kugara kupi? Ipapo tanga tichiri kugara kwadzana. Right, pamuchato waTobias yabuda. Yakatambirwa sei? Yakatambirwa zvakanyanyisa. Ende kana maroyalties takawana. Zvakanyanyisa. Makadya mari? Aiwa takaiwana atidi kunyepa. Right. Zvadaro munhu aishandidzana sei nevamwe? Semaziviro angu andaiita nekunyarara kwaanga akaita. Ndichizwawo nevamwe akaita kunge vana bankuru vangu vana Leonard Dembo. Vakoma vangu vachitaura vaitanzi vanga vari munhu anga akangogara akangozvininipisa anga asina zvakawanda. Makamboona mukana here wekumboenda kumbonomirawo pavanoridza? Ndaienda kumashows avo zvakanyanyisa. Zvaive zvakamira sei? Tosiziva kuti vamwe madzimai vaimba vakaenda ikoko vamanodzoka vakagumbuka ikoko. Imi zvaifamba sei? Admire aitizvo kazhinji aiwanzoti enda unogara pagedhi. Sununguka kugara pagedhi. Nenyaya yekuti panyaya dzemari munhu aungazotrasta munhu 100%. Saka aigona kunditi kana usina zvauri kuita hako uya uite sei ugare pagedhi. Ndotogarawo naye pagedhi. Iye ari kustage ini ndiri kugedhi. Saka kukonana kwedu kwanga kusiya tasingambokonani. Mashows avo akamboenda mamwe anga ari muno muHarare badzi muHarare chete here kana kuti kwanga kuri kunze kwaHarare futi maienda? Takafamba zvakanyanyisa. Takaenda ndingangoti kubuda kwese kunana Mutare, Masvingo, Gokwe, Karoi, Chirundu. Taifamba zvakanyanyisa.
wavo ndigare nemukadzi handisati ndamboona tete vasinganewo muzukuru wavo ndigare nemukadzi kwendo kwangu kuya kwekwe kwatoparadzwa nambuya vangu vaye vakaura moyo kwendo kwangu kuya kwekwe kwatoparadzwa nambuya vangu vaye vakaura moyo handisati ndamboona mbuya vangu vasinganewo muzukuru wavo ndishari wakanaka ini handisati ndamboona mbuya vangu vasinganewo muzukuru wavo ndishari wakanaka ini ambuya usadaro okundiregerera zvakaipeiko gwagugwa matima akasenga nongosimbi crew aname guru edo wakaita mwana anonzi Neither saka Neither uyu ndiye mumwe chete wakaita here zvakatimizasara kuti Neither ndiani anonzi Neither Tafadzwa Kasenga nenyaya yekuti namukoma ati maya takagara makore tisina mwana saka ndokuchizoropafadzwa naiye ya ndokuzoropafadzwa natafadzwa Neither Kasenga zvanga zviri sei mufaro wakauya sei takafara zvakanyanyisa takafara zvakanyanyisa kana hama dzakafara zvakanyanyisa zvekuti vanhu vamwevo vakambenge vakutombotaurawo veukama vachiti tichatarisira kuti pachaitwa mwana ipapa asi Mwari vakazotiropafadza zvedu tikabata edu mwana wedu musikana aiwa zvinowanikwa mukurarama mai Kasenga vatiri kurukara nawo edu katiri kunotoone saka muri kureva here mimi kuti iro rutivi parumbabvu pawo apa ndo zvimwe zvingangodaro zvakakonzeresa pakuzotanga kurwara kwawo chokwadi nekuti parutivi pacho paitomboita time yekuti paizvimba saka kuzvimba kwapaiita vaitoti kana patotanga kutoti pakatanga kana kuvarwadza kuti vatwasanuke vaitotadza kana kutwasanuka saka ndo pakangobva problem iyoyo kuti parapike zvakaramba takambotraya kuenda kuNorton Hospital vakazvitadza tikaenda kuChinhoyi Hospital kunova kwavakazoshaira zvakaramba vakazochekera kuChinhoyi mukazodi vashaira kuChinhoyi takazonovavigira kumusha kwaChundu kuHurungwe
kwendo kwangu kuya kwagugwa nekube na tete langu laelae kwendo kwangu kuya kwagugwa nekube na tete langu laelae kwana kuloko ndonguwa right zvinezvi amaikasenga vari kunotoni kwavo vakawanikwa zvavo vagere zvavo nemudiwa wavo ari kuvanyaradza vagere zvavo zvakanaka inahidha wavo saka beno maikasenga tongonamba tichingoti maikasenga reka noti haiwa apaka masamba asiyana apa ya izvinezvi ndakunzi mai Samukangi. Kuti munhu akasvika pamba achiti maikasenga vasamukangi azvibabate aiwa zvitombovabate vanotozviziva kuti ndaive mudzimai wamushakabvu ya saka kana vaunzwe muchiridza mimhanzi yaadhimaya mumba havanzwe shanje iri kuti saka uchiri kuirangarira vatomborina problem zvokutoti pese pandinotoenda kungave kugrama vanotondita ndigirewo macds ekuridza mumota vatomborina dambudziko nazvo right adhimaya ashayika chii chakaitika kubhendi ya chakaitika kubhendi kwakazova nedambudziko rekuti vakomana vakanga vakurwirawo zita vanga vakuridzana zita sei nani kwanga kuina Denford Sada airidza bhasi naSam Mabukwa airidza rhythm vakatanga kunetsana uye achiti ndoda kuve mukuru uye achiti ndoda kuve mukuru ndikazosvika pakuvaonesa inini ndikati mese hamupana muridzi wezita muridzi wezita inini ndini ndinogona kukudzai muridzi wezita muridzi wezita iri ndiri kwakasenga nekuti ndikakubvunzai nhasi kuti ngosimbi zvinorevei mese hamukwanisi kunditsanangurira kuti ngosimbi zvinorevei saka zvadaro Denford akabva aita step down ezvinezvi munhu ari kuramba achingoridza achiti ngosimbi crew ndiSam but hazvisi pamwoyo wangu hazvisi kundifadza imimi maida kuti zviite sei ezvinezvi kune mwana womukoma wake anonzi Master Kasenga ari kupi anogara kungoni munotoni akatotangawo mashows ake last week but 1 ndopaakatanga mashows saka ndiye wandine chivimbo chekuti ashandise zita rababa vake asimudzire bhendi rababa vake right Master Kasenga kufamba kwaari kuita ari kufamba nechikwata chipi Master Kasenga ari kufamba nechikwata chengosimbi crew ndakamuti inini unofanira kutonyora pamaposters kuti the original ngosimbi crew sei mukula kuti anyora kuti original ngosimbi crew iye anga asipo pavakomana vairidza vanga vari original ipapo ndiri kutozviitira kuti Sam kana akazviona azvizive kuti inini ndini ndiri kuzviita izvozvo right muri kureva here kuti imimi naSam pari zvino musi kunyatsokuchidzana zvakanaka ichokwadi hatidyidzane nekuti dai kuri kunzi tinodyidzana Adhimaya akarwara zvinozikanwa nenyika yese kuti Adhimaya akarwara asi Sam haana kana musikana wano akauya achiyozona mukoma vake vachirwara saka vaingoti ko Sam ndakamutadzirei anobva atadza kuya kuzondiona icho chiri kukonesa kuti Sam abatane nemhuri yekwakasenga mati pana master apa kuti vangoumba chinhu chimwe chete wofamba vakadaro makambochitsvaga kuti chii ya ndakanga ndichitaura naye ndasangana naye kugrama mumusi ndakazviona kuti Sam anoda kuzviti iye ndiye mukuru wozviti ndiye mukuru saka ini ndakanga ndichimudza ndikati Sam kana ariwo mamirira zvakaita azviite nemafungira angu inini nemavengero akazenga waita mukoma wako iwewe
kusvika ashayi hazviite unondofanira kutoenda pasi pamaster. Saka ko iye mamuudza mashoko eye akapindura achiti kuti ya anongoita go against. Aiwa, pari kunzidzika. Saka mimi muri kutsigira mukomana zvokutoti muda kuona achisumuka. Ndiri kutoda kutomona achisumuka zvakanyanyisa zvokutoti panotori nemasongs akasiyiwa akanga akomboswa naMudhara zvokuti ndiri kutoda kutoti atopinda mustudio mukomana atsikise masongs iwayo. Saka damba refu rekupedzisira ramukoma Adimaya rinonzi chii? Rinonzi Dzidzai. Pana Dzidzai apa imimi ndekapi kamuofarire kuti tingakwanisa kukwapaidzirai? Pana Dzidzai mukangondiridzira chero zvayo hazvo hazvina haya chero. Because dzese dzinongodzine dzidziso mukati. Akakachere nini rokanondibata mwoyo aka. Mukai kana amai. Amai mukai. Mukai, mukai kana amai. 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 Wone vana venyu vari kuchema. Zvisina rekati mbokamisa panapa. Tobobvunza kuti iyo ngosimbi crew naye amai Kasenga. Yanga ine kiti yayo. Kiti ndio ichiri kushanda here ine wakomana mazuva ano. Alright, kiti zvayakaita mwana achitanga kuenda kucrash. Zvinhu zvanga zvakaoma. Mukoma Adimaya vakashaya vakasiya mwana aine gore ne2 months. Saka zvinhu zvangu zvakandiomera ndakatanga kutengesawo zvinhu pichana. Ndichitengesa mwana akaenda kucrash. Mwana aenda kucrash akazoenda kuchikoro kutanga grade 1. Handi munongozawo zvinhu zvekudhara kuti zvaishandiswa keyboard rare zvimwe zvacho maspikers akanga kungofufunyuka kudi. Saka ndakangoona kuti tizvitengese zvinenge nani. Mwana aende kupi? Aende kuchikoro. Ndo zvandakaita. Ko mota kaenda ku? Mota takaitengesa. Mushure mekunge yaita mutauro zvakare. Kumutauro wawe. Ya pane mukoma wake vanogara kumushoko. Vaitoidawo mota iyoyo. Vanonzani? Vanonzi Baba Teddy vacho vavo. Vakatombinga vakutotakura mabhero efodya nemota iyoyo. Vachifamba nemota iyoyo. Kusvika mota yafa zvekuti inini pandakatozonoitora mota ndakatonoidhonza mota yafa. Saka imimi nemhuri yekwana Adimaya ngatitobvira hangu sekuvabereki. Ukama hwenyu hwakamira sei? Ndisingaziva hangu zviri pakati pemwoyo. Asi kana kune chinenge chaitika chese vanondiudza. Takangobatana ndinongofunga kuti tiri vanhu vari pamwe chete. Ndisingazoziva kuti mwoyo yavo mukati memwoyo womunhu unenge wakamira sei. Asi ndinongoona kunge takangobatana.
Right. Maikasenga ndozviziva iko zvinezvi makapinda muri muwanano. Ndakuchikutorai ndokuisai kune rumwe rutivi rwekuti makasiyiwa nababa vanga vari music industry. Mune here zvimwe zvamunonyunyuta nekuda kwokuti ava vakasiya mabasa avo avakasiya nanhasi uno mimbanzi yavo tiri kuridza zviri kunzwika. Mune here zvimwe zvinyunyuto zvamuinazvo pakati pebasa ravo iro rakasara? Ya, zvinyunyuto hazvingashayikwe nekuti kutaura chokwadi ndechekuti Admire munhu anga akarekodha maalbums akakati asi mari yacho yemaroyalties pamwe dzimwe nguva unogona kufonerwa uchinzi mari yemaroyalties yaita woti kune mari wonzwa kuti kune $34 of which $34 mazuva ano nezviri kwezvinezvi $34 haina chainotenga. Pamwe ndo inenge yawanikwa pakutengesa. Ya, but dzimwe nguva zvazvinoita unogona kungotuma munhu womudzotenda unotenga kana maCDs uchida kuona kuti maCDs angu ari kufamba sei musupermarket. Woona kuti maCDs zveshuwa arimo musupermarket unenge watoaona zveshuwa arimo. Handiti uchiona vanhu vachatenga zveshuwa asi kuti ozoti wakunoti kumari wonzwa kuti mari iyaya hakuna mari. Saka zvinhu zvinongobata kuti pane vamwe vanhu vanenge vachidya asi isusu vanhu vacho vanenge vatifanira kuwana mari iyoyo tisingaiwani. Mukai zveshuwa muone vana vari kutambura ava. Ndo amaikasenga kawo amavanzwa. Iwo merudzidza makarara kutoka mwana vana. Iwo merudzidza makarara kutoka mwana vana. Iwo merudzidza makarara kutoka mwana vana. Vamagazvaro chokwadi nemoyo wese. Rakapinda muna mai varo takasungahura. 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 Ndichikuchema chokwada maiga. Kana pekutangira maya panapa. Kana pekutangira maya panapa. Tiudzei kwa makazi ya naka. chakanaka mukaka urungu uyezve muriwo unonaka ugare mundiro. Aiwa, murume aigona zvake basa rake, uyu aigona kuimba. Yanga iri mari. Chimbonzwai nhasi ndabatana naSem Mabukwa ndichibvunza kuti kwewe naSem ko chii futi chakuitika panyaya yezitapa Ngosimbi iwewe Sem Mabukwa Ngosimbi
master Kasenga, ko zviri kufamba sei tinzwe kuna Sam Mabukwa panapa? Indiro Sam Mabukwa. Ndaya kuzotaura nyaya yengosimbi-kuru. Ngosimbi-kuru ndini muridzi wayo Sam Mabukwa. Nechikonzero chokuti icho inini ndini ndakatanga nebhendi iri. Inini namukoma Denford Sada nacho Mabukwa. Dzima rawo kuzosvika tazosanganisa namukoma ivo mukoma Kasenga. Dzima rawo azotisiya. Saka ndikutaura nevakomana kuti vazive kuti ngosimbi-kuru ndini muridzi wayo. Nokuti inini ndini 1 founder, 2 ndikareva futi marhythm echikwata kubva pamaalbum ose anozikamwa ose izvozvi kungoti chero yamabata kuridza motongonzwa marhythm inosara pamotoza ndise Mabukwa sando ende futi ngosimbi-kuru yakatoya nokushandirwa haingouyi haingonzi kwai inogarwa nhaka kana kuti sei nokuti isusu mamire protocol yedu yanga yakamira yakadai izvo kuti kana mukoma Kasenga achinge asipo ndini ndaingotevera kuti Ben Lita zvakare ndakatombotanga ndichitomboitungamirira futi ngosimbi-kuru yacho hatiti maona asi nyaya kungoti papa pakati advantage yekuti mukoma ukuya kwakaitanga ari munhu mukuru vakuezvavabva kubendi kuru vanga na experience saka ipo paya vanhu vanofanira kuziva kuti situation yengosimbi-kuru yakatosiyana nemamabendi okuti inini ndonzi kana kuti ndakaenda kunojoina ngoma Kasenga kwete ndofunga ipapo vanhu havanatsopabata zvakanaka nawe kuti inini ndisu takatojoinwa nokuti chikwata chagara chakatowa mumaoko angu anomaona saka Sam Mabukwa chinoita kuti vamwe vakomana vari kufamba vachizviti ngosimbi-kuru kuti vatiwo ndo ngosimbi-kuru chi ipapo havana umbo vakomana umbo chachawo havana kuti titi makarekodha here pane yenu noti kuti unzi ngosimbi-kuru ibasa rinotakaita kurekodha maalbums iwayo misound music yacho saka iwo kana pasina chaunenge wakarekodha pasina chawakashandirawo pangosimbi-kuru ngazviti ngosimbi-kuru ya2016 yakatanga 1990 Sam band kuti munhu anzi uyu ndiye muridzi webhendi ngatiti kana mapurisa asvika muchikakavadzana umbowo hwaunokwanisa kuburisa pachena kune mapurisa kuti varidze kuti bhendi nderangu ndeupi? Inini kubvira kuma CD maalbums acho ose atakaita umbo hwangu maevidences nemavideos zvekare futi tinotova nevanhu vanotoziva kubva kuvaimbi naivo amai Madzeka uko kwamutokoko vakatitumidza zita irori navamadzeka pamwe chete the late vese ivavo nana mukoma wamadzeka anonzi Ashumba vese ivavo nana Mudhara Madzibaba vana Baba Sharo vese vana Mudhara Mutukudzi vanotozviziva kuti ngosimbi-kuru yanga ina Sam Mabukwa naye vana mukoma Mai Kasenga saka hazvina umbo zvokuti vanhu vangatozviti ngosimbi-kuru right now plus vanhu vatokopuraita vari kutodzidzira basa ratakaita kufanika ini marhythm angu vamwe vanotomapotsa because havagoni kunge vachibatanidza manotsi kai kuti ngosimbi-kuru manotsi right ko tsamba yekuratidza kuti ngosimbi-kuru ndiya Sam Mabukwa nekuti toziva kuti kwamunoenda kune register uko kwamunoenda munonorejista iwewe wakatsikisa mumhanzi uri pasi pei? Tine right now tine company yeGrama Records Grama Records ndo yetotsikisa nayo zvisina zvokuti paalbum iri rauda kutobuda manje irori ratova ready album irori ndakatsikisa kukampani inonzi Diamond Studios asi zvino shamwari mukati zvino shamwari rochero mamasidi anotowanikwa Diamond atowanikwa ari kugrama chifuti chowanikwawo masidi aya ari kubva ari kuDiamond saka zvingori nechi neushamwari mukati saka sofa ndo patakatsikisa album nyuwani riri kuya manje saka iko zvinezvi ava varida ngatiti vatsikisa vari kuya vakomana ava vakasvika vachitsikisa vachiti ngosimbi-kuru zvichatenderwa here? Hazvitotenderwi nokuti chinototika ndechokutoti imo makambani imomo macontract forms etosaina isusu mapepa aya ekuti tiri nhengo yengosimbi-kuru tiri kutsikisa nekambani yakati saka haitobvumidzi kuti imwe kambani futi
irekodhe nezita rokuti Ngosimbi Crew. Saka ukurawo here kuti pari zvino band leader weNgosimbi Crew ndise Mabukwa. Hongu ndini seMabukwa ene ndini chamakuvanga and I am in charge of Ngosimbi Crew. Nokuti tikada kuzvitarisa futi vese ngatitangire kune vacho vanozviti Maikasenga ivo amaigura vakatouyawo band riripo hapana chavanatombonitaurira panyaya yeband ende hapana ivo vana master vacho hapana chavanondiudza nenyaya yeband plus master asi mwana wakasenga kawo original kuti Maikasenga akasiya musikana ende musikana anonzi akaroorwa kuchinho iko avaigara vachindiudza kuti ndi mwana musikana ari kunana chinho iko kwavambogarako right. Ivo chavanokwanisa kunge vachitaura panyaya iyi ndeyechokuti ngavazive kuti kana dziri zvezvemari bhozi tikada zopinda mukati deep mukati mukamuka vanatsoona kuti aiwaka apa zvakatosiyana kuti vangazviti Ngosimbi Crew hazvigoni isi tiripo tiri vapenyu inini seMabukwa ndiripo Chomi Mabukwa aripo Jenford Sada aripo vese ndo Ngosimbi ndo maoriginal kana Timothy Gunde wacho aitombotitungamira aripo pabed bridge apo zvokuti kuti vati vatoziva kuti Ngosimbi Crew zvingareveka kuti zviri kuenda nekupi hapana chavanoziva. Right. Ivo vakomana ava makambosangana here mukambotaura nezvenyaya iyi? Kwete handisati ndongoona vachingota mapepa pamwe pacho vanhu chavatonyanya kutokanganisa iko zvino izvi sekuti vari kukanganisa makastoma angu iko zvino izvi mafanzi angu chaivo vanoziva kuti Ngosimbi Crew hairidzi macopyrights but ivo pavanenge vachiridza tonzwa kuti vanozopedza varidza macopyrights emamabhendi of which hazvitenderwi pamutemo rova iwo music yako iyo unenge uchidziwo inonzi Ngosimbi Crew kwete kuti unenge uchizonobata zvevamwe hasiri izvo vanenge vachidistorta vachitokanganisa kunyanya ini iko zvinhu ndane 24 years ndine band ivo vanenge kana kuti pamwe 3 weeks eka 3 months apeno kuti vane mwedzi mungane vane Ngosimbi yavo yavatanga and haistori Ngosimbi ini ndaitoadvisa kuti devanga vakatongwara vachikurumidza kutoshambadzawo ravo zita rokuti Kasenga kana kuti vanenge vangoshandisa kuti Kasenga Crew. I think it's better pane kuti varamba vachishandisa kuti Ngosimbi bhozi iko nozvi ndichogona kutovaisa patight nditovaisa patight ninyaya Ngosimbi Crew bhozi I'm the founder, I'm the owner of Ngosimbi Crew. Wakuma same wakuma rino here gore racho pakatoipepapo banguzudzira vega amari vaterereka ndo vaviriro vakaita zvinhu ka ikoko ka kuNgosimbi Crew koka crew racho riri kuvava rinobira mushe ameno kuti toti chiko amari vatereri mukai amai mukai muone vana vari kutambura vana vari kunetseka komana imi dai amai vamuka amai apari kurehonzwa muke ndevapi kwapa amai ari kunzwa muke apa adhimai akasenga mukai kani nyaya dzekutsvagurudzo ndo kubasa kwedu kwacho koko ndazoita mhanzi yekusangana naMaster Kasenga wacho ndataura naye zvikare manherano nzwai mudzi Master Kasenga achipinda mudariro. Ini ndinonzi Master Kasenga Jongwe. Ndakaberekerwa mukurungwe gore ra 1980 11 November. Ini ndokwanika kurira ndakurira kwa Chunduku. Takurira ndakanodzidza pa Chitindiva Primary School. Ndazobvawo ikoko ndichiuya muHarare ndatorwawo nababa
Admire Kasenga. Right, iwewe master Kasenga uri mwana wani kwa Kasenga? Inini ndiri mwana wa Kenny Kasenga, mkoma wa Admire Kasenga. Ndiye anova the first born mumba mana Admire Kasenga. Aiwa, zvinofadza chose. Haiti, mumagitari umu wakapinda sei? Ini mumagitari ndakatotorwawo nababa Admire Kasenga. Pavakanditora vachiti inini vanga vatenga zvinhu zvavo zvinyowani chigara kukwadzana 5. Gore racho it's 1998. Ndo pandikatanga kuuyawo ndichitanga kuonawo zvemagitari. Yanga iri nguva zvazviri zvitsva kwandiri kupinda mune zvinhu zvakafanana nezvo zvemagitari. Asi baba pavakanditora ndichibva kuKaroi ndichiuya kuno kuHarare, havana kunditora vachiti ndiri kuuya kuzoita zvemagitari. Ivo vakanditora vachiti inini vanga vatenga zvinhu zvavo zvedisco. Pavakarova album ravo riya rinonzi Njere, Banana Musadaro, Anagire. Saka inini ndaita zvekuridza disco kukwadzana Tuko Sunset Night Club nekusummer house muna Adben apo, pakatarisana nepaChawasarira. Nekufambawo kwenguva vakazenge vakunditora vakundidzidzisa. Inini basa rangu chairo rakazenge rako rekuconnecta magitars nekune instrument sound engineering. Kubvawo ipapo taingoteerawo zvaitaurwa nababa ndozvandaiteera kazhinji. Ende pandikazoti inini it's 2000 patikabva kukwadzana 5 tichienda kunogara kuNorton. Ikoko kuNorton ndokwanikazenge ndakuda, ivo vanga vane chido ipapo vaona kuti inini zvedisco tatasiyana nazvo kuno kuHarare. Ikoko kuNorton chido chavo ivo vaida kuti inini ndiridze gitari. Vati haiwo chiridza gitari. Asi zveshuwa magitari ndairara ndakamatsamira ende ndichigara nawo nguva refu. Asi ndanisina nguva yakakwana chaiyo kuti ndinyatsotera kuti pane mumwe here wandaigara naye anogona kundidzidzisa kuridza gitari. Nokuti ivo vaigara vachimhanya nenyaya dzemarecordings vachiuya kuno kuHarare vachironga zvakawanda. Saka inini vakazonipa basa rekuti inini ndinofanira kuita sound engineering nekufamba ndichitsvaga mashows. Nepapai pavanenge vakabatikana kazhinji kacho vaitotuma inini. Right, saka mudhara Kasenga vatisiya chii chakazoitika? Pakati sezu 2004 mashows edu ekupedzisira takanoitira kuSanyati. Show edu yekupedzisira takaitira kutsungirirai tabva paMutora Mission. Ipapo ndo patikabva tanyatsoona vanga vagarawo vachitaura kuti hayi miri yangu haisi kuita mushe. Ikoko kwatikaenda patikazonoita show edu yekupedzisira vanga vakubatikana straight nemiri. Ndipo wakabva kuti kuti isu tichipedzisa mashows tichienda kunana Mashume. Vakati hayi chingatiite tidzokere kuHarare. Ndo patikadzoka kunoku. Tichidzoka kunoku hatina mamwe mashows atikatanga kuita ipapo. Hatina kuita kana mashows.
panapa kana pekutangira mai panapa kana pekutangira mai panapa kana pekutangira mai panapa tiudzei kwamakazi yanhaka right. Vashaika mukoma adhimai akasenga vavigoko chii chakazoitika kune chikwata master tozonza kuti nhasi master akasenga ndiye akufamba nechikwata kubhendi isisuwo zvatigara zvatipindo muropa zvemakitari inini natedi Teddy ari kupi sasa? Teddy ezvinezvi ari kuSouth Africa. Na amai anonzi mai Neda mukadzi wababa adhimai akasenga. Vantuwo takatozodzoka kunoku tikauya tikanotanga kugara kunotoni ikoko kwatikagara tikatanga kuita mapractice edu tichibatanidza zvinhu zvedu nokuti inini pakatozoshaya mudhara apa ndanda kutogonawo kuimba ndindakanda kuvaita mabacking vocals ko band vakomana veband vanga vari kupi pavakomana veband tingati isusu tikada kuzvitangira hazvo ipapo tomboti totangira pavakazoshaya munhu watati naye watingati ndiye watati naye pari zvinhu izvi tanga tina Denford Sada ndiye anga aripo na Freddy Mwakashu kozoita Clever Musangano na Teddy Kasenga na ainzi Samuel auye aitage zvokunamira maposters nokutsvaga mashows kana ini ndiri busy kwamwe wanga waenda kumavapisana sei nawo pamakuita marehearsals uko ava mwanga vari kupi pakapesana ava vakomana vamwe vakafanana na Semabukwa kana Denford Sada Denford Sada patikatozoridza naye pakazoshaya admire kanga kave kechipiri kutodzoka kubhendi patikabva kuNorton kukwadzana 5 tichienda kuNorton Denford Sada akataura kuti inini handisi kuenda kuNorton sikanzi naadmire alright haisi problem iwo hakusara kwarari kwauda kugara tikatomboita chinguva tichidzoka tichimuona ende chikwata patikaenda kuNorton chikwata chakamira chakati palead paiva nayo mudhara adhimai akasenga parhythm paiva naSemabukwa kozoita parhythm futi papa na Robson Bakale uye akatisiya kozoita mabacking vocals pane mufana watikabva naye kunoku ainzi Clayton iye akatisiya 2005 kozoita Takawira Kembo ndiye airidza madrums nokuita mabacking vocals futi neinini Master Kasenga ndindaingoona zveinstrument na anonzi Lefson Size aiuyo hake achibatawo pano nepapo but aigara kuchitungisa ndofunga airidzana
vakumane kwa system tazvida muna 2000. Saka makazoita sei ipapo wakomana makazopatsanana nawo sei? Kupatsanana kwatikaita newakomana ava adimaya washaika isusu pakupatsanana kwatikaita na mnengerekene newakomana avava panenge pana Sam Mabukwa akaramba band adimaya achiri mupenyu, that is 2001 paakaburitsa album rake rakanzi Vimba Nechako. Sam Mabukwa album ronzi Vimba Nechako ranga rirani raadimaya Kasenga. Sam Mabukwa ndo paakasiya band. Ndo paakasiya band. Kubva ipapo haanazombodzokera here? Haana kudzoka. Sam akanofoma rake group ranga rakanzi Concrete Sounds. Kuchitai ikoko kunoto akapusha negroup rake rainzi Concrete Sounds. Harina kutsikisa? Akatomboya akatsikisa nokuti ipapo paakasiya band riku kungosimbi achiti hazvo kungosimbi hanchada achinofoma rake group rinonzi Concrete Sounds. Akatorana naDeni iye anga akuridza lead, Denford achiridza bass. Vakanotsikisa album ravo ichiri kunzi Concrete Sounds. Ndisingazivi kuti rakanoburitswawo here kana kuti rakaita sei sezvinhu zvatasingateeri. Asiya kudaro vaenda kunofoma group ravo zvazvisinawo hedu problem nezo isi takazongoenderera mberi. Saka pana Vimba Nechako paipai Sam angasipo? Pana Vimba Nechako akarekoda rhythm, arekoda marhythms paya atorekoda pana ana achitima Ntakure Best. Ndo paakabva azosiya. Saka tabva pana Vimba Nechako pakazoya album ripi? Pakauya album rokupedzisira here pana Chakafukidza Dzimba Matenga, Dzidzai. Saka Sam pana Dzidzai haana kuridza? Hapana yaakarekoda. Ipapo pakazorekodwa na Lexon Size. Ndiye akabata marhythm ese? Abata marhythms kwete ese ake abata 1 2 3 nemabacking vocals pana Chakafukidza Dzimba Matenga. Sam anga asisipo? Anga asisipo zvachose kana Denford anga asipo. Papa na Robson Bakali na Tedious Kasenga anga aripo anenge atongorekodho 2 seanga achiri mfanake na Robson Bakali ndiye akabatawo mabhesi. Kozoita pamadrums apa pane mumwe wakaitawo zvokuhaya akandorekodha maningiro mamwe marhythms vakamabatawo vega. Right. Saka iwewe nhasi uno uri kufamba neNgosimbi Crew zvauya sei? Zvinezvi kuti ndichifamba neNgosimbi Crew Ngosimbi Crew isusu kana tichinyatsotarisa chezvezvo inini Ngosimbi Crew yakatosara iri kumhuri kwakasinga. Ngosimbi Crew haina kusara iri kune vamwe vakomana vari kuzvitiwo ndo havana Ngosimbi Crew. Nokuti adimaya Kasenga chaichai paakashaya vakomana ava vanga vasisipo. Ende Denford Sada munhu anga akuita zvekuhaiwa aitonzi uyawo tiridziro basi. Saka isusu zvinhu zvinototinetsawo kuti vanhu ava vari kushandisa zita redu ende pese patiri kuenda kuti isusu tinoita mashozi kuri kunzi imimi ndimi muri kutoba mazita rezita rekuti Ngosimbi Crew. Saka hazvisi kukanganisira here basa? Zvatikanganisira basa zvakanyanya. Kubva muna 2005 patikatanga zvimagitari. Sam Mabukwa taiti pese pataenda kunoridza ndo painzi band nderake. Saka izvozvizvi kwagara kunotori nechallenge iyoyo
yatiri kufesa pesi patiri kupinda patiri kutonotsvaga mashozi tiri kutonzi isusu imi mamusingosimbi chaiyo chaiyo ende iyewo ari kufamba wachiti iye haisingosimbi chaiyo chaiyo haisingosimbi chaiyo chaiyo isu inini ndinongosimbi chaiyo chaiyo. Saka imimi muri kuti kudii nazvo ramangwana renyu rakamira sei imi ndime vekwakasenga mune Ngosimbi Crew? Isusu semaono atiri kuzvita tine vamwewo vanotipawo mazano vachiti komadii maenda kuzvimra music rights moenda munoclaima nyenyu nokuti kana nyange takazvitarisa hakuna munhu angati asiya bendi kuti inini zvengosimbi handichadi kana kuti zvekuwana orchestra mberi kwazvo handichadi then muridzi weorchestra mberi kwazvo iwo uchizotora zita riri urita rako wakushandisa futi zita riri. Saka imimi mukuramba kuti mimi Ngosimbi Crew ndenyu? Isusu Ngosimbi Crew ndedu ende Ngosimbi Crew ndedu pane vanhu vatakashanda navo kazhinji vacho tina Clever achiripo kubendi ndiarodza besi, Teddy Kasenga airidza lead apa ari kuSouth Africa ake, kwozoitawo tine vamwe vafana vataimbotombobata navo vakafanana ana Tawanda, Nyapfumo na Gilbert. Ava takatozovagurumawo taona kuti hapasina achakwanisa kuti unga vachitibatsira. Robson Bakale ashaya, noto Robson Bakale akashaya, that is 2011. Right. Ndoziva kuti munhu ati mwana uyu ndewangu unenge wakabata birth certificate rine zita rako. Handizi imimi wakakasenga mune zvamakabata bemapepa makabata? Izvozvo so far tine macertificate ake emushakabu tinawo atoriko kuNorton, akanzi leader of Ngosimbi Crew. Aripo tichinawo pari zvinezvi, uye ma-royalties ake achiri kungotorwa nevanhu vekwakasenga ivavo. Saka iwewe master, kune vamwe vakomana vakaita sana Sam Mabukwa, mashoko ungade kuvapa ndeapi maringene nenhauyi? Ini mashoko andinoda kupa kuvakomana ava, ina hangu ndakazvitarisa pana iye Sam wacho chaichai ndakamuona kwenguva yakareba achiridza achimboita manhengerekeni maketen razas kuna madzibaba. Ina handisati ndambotaura naye, asi iye anoziva chokwadi, kuti chokwadi chiripo ndechekuti iye akasiya bhendi rekuti Ngosimbi. Saka iwewe kana wabva muchikwata chekuti Ngosimbi wakunofoma yako inonzi Concrete Sounds, saka iwe uchitiwo zveConcrete Sounds handiti usiwo Ngosimbi yakadaro. Kana uchida kudzoka kuNgosimbi unoyotaurawo nevekwakasenga kana kuti isu tisu tiripo vari kushanda nevanhu vekwakasenga vachivavo kutaura navo. Isu hatina kana kumbodzinga munhu watikadzinga pana. mainzwa kayamaro terereka ndiye ka Master Kasenga Sam Mabukwa. Kana zvichiita itoenda izvozvi fonera Master Kasenga izvozvi
ndakuda kuya kuchikwata kana zvichinetsa nekuti ndianese semupi chipara chekwagutu right amana waterereka pane vadomboti turudu here maringe negamba rataura nezvaro nhasi noka atipa yakasenga nongosimbi crew manzwa nhorondo yake 77 ndakunokwidibira dara nhasi zuva nhare dzakutotsvuka kare richecho pano asevesenotiripomachavureno halo mbakadiwa kuru nditaura nani ehe kuri seras